right? Munoona zvakanaka kakusamhanya, munoona zvazvinoita kusamhanya kuda kureacta. Munhu iyeye wamuchitokaifonerai kuchechi uku kuchechi yemethodist haachapindi methodist, akupinda imwe chechi ine zita rinapiwa pano. Handi munoona? Haachapindi methodist iyoyo, akupinda imwe chechi ine zita randapiwa pano. Anowanikwa hake, achawanikwa zvake, anoenda nekupi? Achawanikwa hake. Ne? Munhu uyu most probably anogona kudara nenyaya dzakawanda guys. Munhu uyu anogona kudara aine nyaya dzakawanda, zvokuwanda zviya. Anogona kudara nenyaya dzakawanda, nyaya dziri dzakubuda manje, dzakuuya kuWhatsApp, nyaya dzakuuya, tinomuwana. Mirai tinzwe. Oh, okay, Aiwa, information is coming, don't worry, information is coming. All right, information is coming. Andichakudziya mukuziva. Andichakudzi information, andichakudzi. Andichakudzi information. Right. Aiwa information andichakupi guys. Andichakupi information. Okay. Information andichakupi. Chirega ndichingoona ndoga. Pane wandiri kucommunicate naye. You cannot hide from a diaries. Oh, Phoebe, you cannot hide. Oh my God. Oh my gosh. Oh my God. Yes. Hey. Kola awuya kapa kola andipa information yeku Methodist ndichichi. Thank you very much. Thank you Kola unza information guys. Kola ataura nyaya yeku kuti anowanikwa anoshanda kupi achididi achinda kuma Methodist. Aiwa. So information ukuya pana pari kuita kushavirira guys, kuita kutapirira. Mpomirai guys, mpomirai.
Uri. Right. Aiwa, mira ndinenge ndichitaura hangu navo. Ndichitaura hangu nemunhu andikutaura naye ichichita panapa. Alright guys, ima zvinondidisturba akatipoza ari kutaipa. Alright guys, ngatipinde munyaya yatinayo panapa yechikamu chedu chekupedzisira paSIS MELLY diaries anditi. Ndine couple yangu, let me try and ndiganditomboignore vari kunyuningira tozotaura navo ndandega. Ndigandimbovaignore mamessages avo. But information kana ichitenderera kudai saka unotodza kubahwa sei. Baby girl. Aswarara. Indinofuka kusati marara ini murana naini. Ndanonoka. Warara wakabata foni. Uchione? Ai zvongori pa live. Aish, saka takumudza. Adzadzi yangu ari kupi? Afa nope. Tozoita tosaka tongotaura muchazoona mangwani. Tongoendera mberi muzotedza makomedzi emangwani. Ndaida kuti muite mangwani. Alright. Sharp. Guys, maguests angu arara guys. Muvaregererawo. Ngatingaiti live vasipo. Ivo ndivafanga vataura nyaya yavo then muzodi. Regai tifonere mai vamemu vari kufona wavo. Mai vamemu washadhi vari kufona wavo. Varara guys, murume wacho arara iye mukadzi arara. But zvisinei. Mai vari kufona ava. Manje tikada kuti titore uye avo hatizomutsi hondo here tikatukwana shadhi pa. Vari kufona mai vemukadzi. Tonzwa here kuti vari kudii. Tingakanganisa vanhu lula guys. Tonzwa here mai kuti vari kudeya. Tonzwa here guys. Kana tongoendera mberi nechirongwa ko ini brainstorming hainetsika. Hainetsi brainstorming. Mai vari pa uningi ava miraitoni. Mama chori kunsendera mameseji ndikuvafonera. Achada ine phone kuti ndikuvafonera. Alright guys, pane vana vechidiki vakabva kurorana manje. Vechidiki kavanenge vachida kumborora lula asikana.
Vano vaida mborovana lulalula vechidika vatatu. Yes mama muri sei? Ndinofara mwanangu wakadiwo. Aiwa ndiripo nhasi ndikati mandirangarira nemameseji kwakanaka here. Kwakanakisa kunakisa chaiko kutokufunga iyi. Zvakanaka baba zvinofadza zvipona chimbofungwa nana mama kudai. Chokwadi aiwa kufunga kukunyatso kufungwa zvakatibvisa mujokere uranda. Zvapera here shuwa chokwadi here mama hakuchina here uranda washadhuyu. Kubva ipo paya hana uzombofona. Zvinokudzwa izvi zvinokudzwa. Baba vari kuti vakomana ndinokutenda hangu. Alright. Aiwa tinotenda kana muri happy nesuwo tiri happy tinotenda mama. Kana sati akunetsai aiwa ndofunga tiri kumugona isu nokuti tinaye takamubata kuti aiwa rega vana vachengetwe vachengeta vana vagere ikoko. Ndizvozvo. Saka sofa aiwa tiri kuwirirana saka I think toda kungoti titende kuti zvirambe zvakadaro. Tinotenda mwanangu. Aiwa sununguka yenyu mama ashadi ndewedu tichange tichingofamba naye saizvozvo kuita kuti muone peace ikoko. Ndotenda hangu nekudzoka nefeedback kuti mutiudza mwa ambozouya vachitenda nongonyarara tawabatsira. Aiwa tinogamuchira mama tinogamuchira maita basi Mwari vakuite zvakanaka murare zvakanaka. Amen. Saka guys zvinonakidza izvi ava mai ava vari kumaruzevha kumusha kumapurazi kwavari uko havatotizivi nekuti ziva asi kupanaka kutaura navo vakacheketa nhamba vari kutenda zvonakidza kaizvi muti unye kunemi muti mungarega kusekerera here guys mungarega kusekerera here zvinonakidza kuona kuti takatobatsirawo mai vangosazosuti vaindepi mapurisa anga akakonewa mapurisa vanga vatadza nyaya iyi pano padiaries tikatamba nashadi tikati aiwa shadiwo uri wepanogara pano totamba newe pano tichidzara newe pano mukoma rugs andika mukoma vashadi vanenge vachitamba nashadi vari kuseri kuvachitaura nemunin'ina wavo nashadi zvinhu zvichifamba zvakanaka iwo shadi anenge achitamba nesu panapa zvake haana problemu achiseka zvake nesu panapa achitifonera achitoitawo makosi chinakirwa naye shadi mumwe wedu kagaisi avavo vachiitawo uye vanenge vachitawo peace hani shadi atoisa comment aripi shadi hanambomuona inhasi shadi aisa comment kupi hanambomuona ini ndopa unochikwai vamwe musenda nenyaya dzenyu palife aiwa hedzo dzepalive ipapa dzakabatsira vamwe havasiriwo vega dzabatsira vanhu vakawanda pano pabatsira vanhu vakawandisa palive ipapa hanimaona saka papa ndoti panonge uchitikwadza palive unenge usatova nenhamo guys unenge usatova nedambudziko musi wonota dambudziko chete chairoka hautombotsvaga approval yevanhu kuida kunotsvaga live kana kuti kudii hautinongokona watongosvika kuti ndinototaura nyaya yangu ndakubatsirwa toziva kuti ndambudziko ukona uchiri kumbonyara kuti kwai vanhu vari kunditi kwai hechi unosekwa nevanhu ndotukwa nevanhu chinyaranyara aiwa gara ikoko hausatova nedambudziko gara ikoko malove nemalikes for mukoma rugs guys malove nemalikes for mukoma rugs chosen Emily ndepi malove nemalikes for mukoma rugs vanhu vakawanda vabatsirwa panapa a lot of people vabatsirwa pano a lot of people vabatsirwa pano dzimwe dzimba dzakatomira ipo pano including yemunini wangu andandichifonera iyu nemurume wake inongomirirawo pano yakatomirirawo ipo kwaSisimeli kuseruku chiresina kuya palive asi kuseruku tikangoimisira kuseriku zvikatoifamba andimaona zvikatofamba so unenge usati uchifunga kwakuti haya majokisi zvazodii kundekwe kujoka kuya nekwekutamba ndosaka tisinga appreciate vanhu nenyaya dzekunyepa pano because kunotoya mwana nenge vari serious nenyaya dzavo ende vachibatsirika pano vachitowana help pano inini personally ndakadzidza zvakawanda pano nyaya dzevanhu panenge vachitori pape ndakatotanga kutoreflecta ndega ndikatanga kudzidza zvakawanda ndega tinyatsoona kuti zvimwe zvinhu tinenge tichitodzidza saka tinotenda right toda kupinda munyaya dzewanano dzevechidiki varimo here vari mucomment section vachangororana vane ma2 years 3 years varoorana vechidiki nhasi tinemi varipo here mucomment section vana mai vese vari mucomment section vana mai vese vana baba wedha uri mai wakazobuda mumba kana twakafirwa nemurume kana wakadivhosa kana baba handitika live iyi toda tibatsire vana ava handika toda kuti tibatsire vana saka vana imi vechidiki handika zviri kwamuri kuti munoda kuteerera here rairo dzamuchapiwa nevanhu vakuru apa call us old school it's okay
but dzidziso dzeold school idzodzo dzakaita kuti tisvike makore atasvika aya madecades tirimo mudzimba. Anomaona madecades tirimo mudzimba antimazviona. Saka if you kana uchida kuti marriage yako imire antika azvimbokurwadze kuti uteerera dzidziso dzakabhotwa namai vako idzodzo dzakaishandiswa namai vako idzodzo antimazviona. So live ino iyi yanga iri yevana vangu vaviri ava vavata varara ndiri kuadisturba nekuti imba yavo ndakabva kuisimbisa manje saka ndoda kuti vambonakirana antika vambonakirwa vamosikazi kuda kuadisturba nenyaya dzekuti chindindanonoka kufona haisi mhosva yavo ndindanonoka kudi kuvafonera anditi. Saka isu chatiri kutaura inyaya yekuti tinoda kuti titaure nezvenyaya yevari mudzimba varipo here vakaroorwa vane ma2 years kana kuti 1 year kana kuti une mamwedzi wakaroorwa. Kana muripo handika tioneseiwo nekuisa malove kana malikes mucomment section tizoti muripo. Kana pasina tozoti hapana. Vachangoroorwa muripo here? Okay, paripo ndaona Lorraine atitiripo. Hanzi tiripo tariro zvakare. Right. Imimi vana vese vachangoroorwa ndoda kuti zvinganaka kuti iyi sezvo iri couple session yenyu handika kana varume venyu vari padhuze imboudzai varume venyu kuti honaka SIS MELLY nhasi vari kuda handisi kuda kuti muzoinda yenyu zviri deep handika mukati menyaya yezvinhu zvinenge zvichiitika mumba menyu handi tingoda kuti pamusiri kunzwisisa mumba menyu, this is the platform, this is the time right now, just call in handika mobvunza kuti ko pakadai tingapahandla sei, just ask questions handika ende vanhu vari mucomment section vana mai vakuru nababa vakuru they will be answering you hanti vanenge vachikupindurai. Saka ndoda kuti chamunofunga kuti mumba chiri kunetsa but you can't speak nemumwe wako haukwanisi kutaura naye haukwanisi kumuonesa unokubvunza ndoda kupai mukana nhasi padiaries kuti mubvunze handika zvamuri kufunga kuti maybe pane communication nemurume wako mutizauyedza kuti mutidyo pacommunication ukamutaura kuti wazvanepi kana kuti rafu right, you call in, you ask questions handika ende mazvigogodera zvemamai zviri pano zvokupindurai mibvunzo yenyu zvokupindurai mibvunzo yenyu kudzimba dzenyu handika right. Ndikuona malove nemalikes right. Mukoma Gordon andiselina ndipinirewo namba yekufona vana vafone, tipinisirewo namba yekufona vana vafone nhasi toda kufamba navo vana ava, toda kufamba nevana ava right. Ndinoda kuti muone live idzi nevarume venyu, varume vari pano chimutsai vakadzi tichiona live nevakadzi muchiona muchiteerera live iyi nevakadzi venyu because toda kuti tichikuudzai chokwadi hatikubhabhadziri tinotaura nemo sezvazviri nemo nezvazviri because tikuda kuvaka imba dzenyu hatina kuda kuzoputsa dzimba dzenyu. Isusu hedu tiri machembera tiri sivaive kusabhilivha nezvokunzi murume akaura enda nourawo isu hedu hatibhilivhi muna izvozvo hatisi kubhilivha muna izvozvo exactly. Bibiana hanzi isi magogodera toda kukuudzai zvakatirambisa chokwadi. Thank you for your honesty, thank you for your honesty. Andiselina tipinirewo namba, andiselina can you pin the number yekuti vanhu vafone vabvunze mubvunzo yavanda kubvunza ini zvangu nhasi ndinenge ndiri host. Tisirewo manikikiri ndisirewo namba andiselina tisirewo manamba vana andiselina tichida hangu kungoti relatei kune vana vangu vandanchida kuitira nikikiri iyoyi session iyi anditika nyaya yanga iripo inyaya yemasecrets muwanano, masecrets muwanano. Munoona kana muchinge mataurirana kuti muda kuti muroorane kuti mutange kuita marriage pamwe chete mugare mese handitika mumba hamfongo kuita masecrets ari kuparadza dzimba dzakawanda. Pane masecrets anogona kuitwa nemunhu wechirume kana kuitwa nemunhu wechikadzi achingofunga kuti haizva zvina basa but pachinozobuda kuno umwe wako chinobuda neimwe reflection yekuita kunge ezifo wanga uchiviga zvinhu izvi kuti umwe munhu asaziva right. So masecrets mumba try by all means imimi vachangorona kuti muvhure mumudza nechokwadi no matter how bitter or how said the truth is antika kana the secret is udzanai chokwadi. Communication mumba munoona unofanira kunge kana muchiroorana nebest friend yako munhu wawati uda kuita marriage naye kana kuda kuita svita svenei naye hatinenge wambodanana naye pakudanana kwemamanzi handinenge uchimustada
paunenge uchimuseda handiti unenge uchiti ndiye munhu anoda waona maqualities ka ndiye munhu anoda kuspenda the rest of my life. Dauti aite mai vevana vangu, dauti aite baba vevana vangu. Handiti saka itai kuti zvinhu zvamunenge muchiudzana kamuite muchiudzana zvinhu zvechokwadi. Masecrets anodestroya zvinhu zvakawanda. This goes even kune vana mai vamwe vakuru vachiri mudzimba right now. Handiti who can think kuti maybe hazvina basa ndachembera ndiri mumba. Secret inodestroya imba. Masecrets anodestroya imba. Saka musachengetana masecrets kuvanhu kana uchigara nemumwe wako. As much as sometimes imwe secret chirwadza kutaura buda pachena. What about munhu ma DNA akauya ava mugabe mazuva anaya? Andi mazviona. Murume woita suspicions zake oenda ku DNA uri kuziva chokwadi kuti kuchengetesa murume uyu mwana asiri wake. Chokwadi chizonomubudira pamhepo. Unonzwa sei? Unonzwa sei? The shame, just imagine the shame guys and the embarrassment of which you could have told him the truth muri tu kumbati wona kachamwari. Pane paipa waidai kana pane zvandakangoitawo andika pakabata mimba uyu mwana asi wako. Zvakubudira ku TV uku, ku YouTube uku. Ndikwa zvakubudira. Kuti mwana wanga chengetwa na baba vasi mwana wepo. Ende kukunzi 75% mutsvagidzo dzavakaita vana vamugabe. Madzivana baba vazhinji vakuchengeta vana asiri vavo. Isecret kaidzi. Mai munenge muchitoziva. Nyaya dzemapini pamafoni. Chamunenge muchivigirana chii imi muri marriage? Chamunovigirana chii pafoni chekuti ungati umwe wangu afanira kubata foni. Munozati kune mwana wekuti akabata foni yeumwe, mukadzi akabata kana foni yemurume, anoita kurohwa nembama kuti wabatira foni yangu. Inoita hondo mbaimo 2 weeks nokutauzana wabatira foni yangu. The same futi nekuvakadzi wabatira foni yangu. Chii chiri mufoni chekuti unobvaisa chipassword chekuti achivhuriki. Chipassword chekuti achivhuriki. Chii chiri mufoni chaunenge uchityika nacho. Saka dzimba dzenyu dzinomira here kuzosvika muti tachembera tiripo kana kuti ichave kuti 5 years kana 3 years moita imba yoparara unotsvaga zvemumwe oita zvedzimwe 3 years muchingodaro. Ndingataurisa ka regai ndimbosira vana mai vari pano vataure nevana vavo. Andiselina vana mai vese vari mucomment section makawanda zvokuti UK America kupi mukana ndewenyu yai mutsiure vana. Vaseke henyu achitaura nemi muti aiwa isati zvita old school tave new generation tave amapiano but one day dzidziso dzamuri kuchaudzwa pano muchadzifunga dzitaurai kana dziregei but ndingokuza ichokwadi kuti mafoni aputsa dzimba guys. Mafoni aputsa dzimba dzakawanda. Hauchina nguva yekubikira murume hachina nguva yekupa rudo mukadzi wake anenge angobata foni kupinda mumba foni. Mukadziwo hana nguva akakwidza akadzika kadai akati kwaTeterechas achipedza akati kwaChihera, Chihera achipedza akati kwaSIS MELLY, SIS MELLY achipedza akati kwaZuva, akati kuita kumatevedza malife. Murume achisina nguva yekuti utanarawo nemurume wako mumba uchina TV nemurume uchitaura nemurume mumba uchikwiza murume mumba. Unowanikwa pa live 6 to 6. Unowanikwa every group uripo. Sorry yenyu kupinda mugarden menu but ndokudai handiti vaningina nevana. Ndinokudai saka ndifana kukudza ichokwadi. Alright, pane vari kufona regai timbonzwa. Kola hello. Hello, muri sei SIS MELLY? Right, tiripo makadi zvenyu. Tiri nani? Fambai naro. Fambai naro Kola. Nangu ndikangotaurawo zvakandirambisawo. Alright. Ndakanga ndiri mudiki hangu but ndakanga ndisingateereri plus ndanga ndichiri mudiki. Kana mchiti vamuri mudiki mamune makore mangani? Murume anenge asingapengi. One, amegama ivo vanogona kunge vachifambisa rumors nerweseri usingazive. Okay. Two, katika kekuti like murume akanonoka kuuya mumba unomunyima bonde uchimuti ndiri kumufixa. It's not fixing. Unenge uchitomupa mukana wekuenda
kuenda kwaanoenda. Moment iwewe yauchazocheuka uchatoona murume atona someone kumashure and it will be too late. Chokwadi. Muri kuninzwa? Tiri kunzwa. Network yake itachikata. Kana munhu akuitira zvinhu zvakaipa kwanise kubudirana pakaipa nenyaya yake because zvikumbu zvinoramba zvichingopfaira. Foni yenyu iri kunetsa kola, hatisi kunzwa. Arege ndikate ndifone. Alright, ndaona wamwe mcomment section anzi simeli nyaya yemalife musaitaure, but ndikasaitaura ndisi kuvakaika. Zvinani ndisare nemambuya pano, imi vana vechidiki menda nobikira rume venyu. Chokwadi chinongodiwa, zvinani ndisare chi 200 pano, but dzimba dzenyu dzakamira. Because that's very selfish of me kuti nditi ndoda kuti muzare pano, but dzimba dzenyu dzichiputsika. What kind of a person will I be? What kind of a mother will I be? Toda kutara chokwadi, ngatibvunza nei chokwadi, pangatarana nei chokwadi. Hello Kola. Kuninzwa? Ya, zvanani. Ndakandichitaura nenyaya yezvigumbu kuti like munogona kutukana, unogona kana kuwana zvaunowana kumurume kana kubata wega iwewe uchingozvichengeta. That thing futi inouraya imba because hamukwanise kugara pasi muchitaurirana. Saka munofanirwa kudzidza kuti kana mumwe wako aita chakaipa, you have to sit down motaura nyaya yenyu isina vamwe vanhu mukati asi muri vaviri. True. Hello? Hello, Kola? Hello? Kola, hello? Kola, hello? Okay. And funa kere kunetsa. Guys, imi muri kuda kuti ndive selfish nditi nini uyai muzare pa live. Kumba kwako usina kubikira murume wako asingazvifariri. Come on guys. Come on guys. Come on guys. Munozati chi varume hanifungi kuti vanombopenga zvokudaro zvokuti vanobva kurambidza kuti azokurambidza kuti umboendawo kune mamwe malive uchinoona. Hazombokurambidza kuti malive ese umboenda uchinoona, but ungazoitika munhu anenge mukabva makuseni kusvika manheru uchingodzitevedza. Uchingozi aiwa Biula, handisi kuti musawane nguva yekuenda paFacebook. But wona kune vanototi achimuka makuseni. Andika ifoni yake kusvikira manheru na 12 ifoni yake murume achagouya agozvitorera chikafu microwave umo agodzisa agozvidyira chikafu agonisa ndireke plate uko agoona ke borari 1 mai vachingodzitevedza agozobvapo agozoenda kunova atizopinda bedroom baba vavata kudhara nguva yenulalula pachina. Is that fair guys? Kola, hello. Hello. Foni yako iri kunetsa. Iri kunetsa foni yako. So nyaya yekuti kana kuti lese mumba mangu itika kanhu kadiki zvezve womanya kana kunodza shamwari dziriko shamwari dzakanaka but havasi vese. But iwe wakarambigwei Kola iwe? Iwe wakarambigwei? Hello Kola? Hello Kola? Hello? Iwewo kuti uzonzi chinda chakudi kuona pane murume wangu waita sei? Hello? Hello, uri kuninzwa? Ndikukunzwai. Ndati iwewo pawakanzi handichakudi nemurume wanga waita sei, problem yanga iri papi chaipo. Takanga tisinganzwanani SIS MELLY. Ende SIS MELLY nesabudirana pachena. Nenyaya yekunzwa kuti kana kuti murume wako ari kuhura, iyoyo nyaya idzodzo ndidzo nyaya dzimwe dzinonetsa. Saka iwe wainzwa kuti murume ari kuhura waenda kunorova vanhu? Handina kunza
ndichakudesa chipati andina kunzi handichakuda iri kunetsa network yako iyi. Network yake iri kunetsa guys, network yake iri kunetsa. Achida kunzwa kuti akarambigwei, but network yake iri kunetsa so that vamwe mubve madzidza pa maybe uripo uri kuita the same chakadi hanzi mba imisere munhu wani. Haimisere munhu wani ndio chokwadi. Handiti kutaura nyaya yemafoni, tikutaura both people. Handiti tikutaura nyaya yemafoni, tikutaura nyaya kuti munhu achipinda mumba anenge achingoipa foni achingona bhora ari woga obva oenda pa. Tikutaura mese. Handiti kutaura mese, hakuna one person, vanhu two. Ndiwati kutaura. Kola hello. Hello kola. Hello SIS MELLY, maswera sei? Maswera sei? Taswera. Dzimba SIS MELLY ka. Ini ndinongopa advice yekuti ngavaite chese chavaita ngavaite out of love. Kungotanga wachibvunza iwewe kuti chinhu chandiri kuita ichi kunyange kuri kutsurana chaiko. If you do it out of love, mumwe habatikani. Muri SIS MELLY. Ndichipa example yekuti varume kazhinji vanotaura mashoko. But vanokangana nemasviko vanogara mukati mehana dzevakadzi vavo. Handi muri kuona. Kutarisira kuti mangwana agosekererwa. But yakangana kuti chi anga achiudza mumwe mashoko. Saka if everything is done out of love, kungava kutsurana, kungava kudii, zvinhu zvinofamba. Kungoti mazuva ano vana havasisina nguva yekupanana yekuita zvinhu out of love. Ungori gwabvu uyu kana mafoni ari pafoni havatombofungirana kuti mumwe wangu ari kufila sei about what I'm doing right now. Kuona sisi awangoita chinhu chese chawaita ungofunga kuti mumwe wangu ari kufilo sei. Ndizvozvo. Hello kola. Hello, and your contribution and andinayo. Hatina kunzoyambokata matichi. Ndachingoti zvinhu zvese vakangoita out of love kungofungiranawo. Vapaita munhu anobva afona obva vakata ivo. Munhu ari kufona anobva vakata ivo. Hello kola. SIS MELLY, ndandida kungotaura hangu panyaya yemamarriage. Ini nangonzi mutsva mumarriage. Asi ndine vamwe machamwari angu vakasiya dzimba. Kuona kwangu dzimweni dzenguva the crowd that we choose marriage medu. Kana munhu waroorwa ziva vanhu vekutamba navo. Nekuti vamwe vanhu vanenge vachiita kuti vari kukupa advice. Imba yako yoparara asi mangwana ndionenge wapama 1 usisina murume iye anenge ane murume wake. Saka nekuziva, first of all you must know kuti why are you in the marriage. And then oita mwari pamusoro because kunetsana kuripo. Remember you are two people from separate from two different backgrounds. Yes. That person cannot do the things that your partner asi munobatanidzwa naMwari. Saka Mwari akatanga I think everything will go well. And the other thing that I wanted to talk about was nyaya yevanhu like isusu vari kuSouth Africa. Pane young couples are kuroorwa and then maybe the husband decides to go kunoshanda kune imwe nyika osiya mukadzi wake. Ini nangu to be honest kwandichidinimira I think zviri kuparadzwa namarriages akawanda. Nekuti at the end of the day tiri vanhu muri kuzvinzwa. Tiri vanhu as much as you want to be faithful. Vari muno mujoni vanoziva kuti they are pretty women out there. So murume wako hazingirozi. You must be where your partner is. Satisfy him. Respect him. How do you satisfy your partners when most of you in the comment section are saying kuti kana makuwa atotanga mastrategy yomurume ngaasara kitotokwizanawo makuwa atireki? Munozanya yekusatisfy each other. Haizi nyaya yekuti kana kuti wakadzidziswa zvakadai so sterek. Kutonzwisisana communication and this comes back to communication.
kuziva zvinoda mwoyo wako varume vakasiyana. Unoona chandiri kuona chiri kukanganisa mamarriages enyu echidikiko zvinoka handiti inyaya yekuti 50-50 ahura murume uyu ahura ndifa kuhura handika inini muri kuti hanzi inini murume ndifa kuti ndimupfugamire iye neniwo naye ngandipfugamirewo gaizika hatidi kuudzana zvekunyepa isusu patakaroorwa mazera emanguva edu chikura takatoudzwa kuti murume unotomupfugamira ndiwe handitika takatoudzwawo kuti murume anoda kupiwa respect yake handiti respect akaona uchimupawo respect iye anodzosera respect ishi handitika but kana unless riri giribheti riya rinenge risina ameno ndo rinokuti mukadzi asvika pakuneta pakuti manje ndingazodii handimaona but chokwadi varume edu kanzi why do we worship varume? It's not worshiping as such, but even the Bible says hold on dipindire all right taura. When you're talking about that kana chukutaura about nyaya yamurutaura you are very correct. Your husband is your king. If you don't know that, then you don't know why you're in the marriage. And then people, what they should know is that kune vakadzi vari out there who are willing to work for your husband. Thank you. And submit to him while he's just sitting. So you must count your blessings and you must accept kuti iwe uri mukadzi panoziva nzvimbo yako. Kana mukasaita mwari mumarriage, that's when you say I'm not going to do this, I'm not going to do that, I'm not going to do that. Asi kana mukaita mwari, you know kuti iye musiki akataura kuti you must submit and husband must love their wife. So I think in nangu kwandiri looking at it, a man can only love when he's being submitted to. Kana ukasaita pati yako, you will not play his part. And you are also coming back to men. If you don't see the king in you, and if you don't know when to own my responsibilities, we are not 50-50. It's not 50-50. It's not, and it should go all the way. It's not 50-50. I'm so inspired. I really get motivated. Thank you so much. Thank you very much. Munina ramba wakadaro marriage yako ichalasta. You inspire us also. Thank you, caller. Thank you very much. God bless you. Right. Hands ndinopfugamira murume what should do worshiping. It's not worshiping. It's called submission. It's called showing respect and loving your husband. And we grew up nanasi tinopfugamira varume vedu. It's just that kuti mazani kwava nemadining table patakagara apa pekuti chikafu nongoyoisa paside apa handitika ozongodyawo. But before kusati kwave nezvemadining tables taifugama. So inini guys, I am talking kune vanoda kuteerera dzidziso dzedu isusu oraiti machembere vane dzidziso dzavowo dziriko dzechimanje manje aiwa isati kurambidzi. Guys, get me right. Umwe nomwe anokuita dzechinodi zvinomufambira kana wangona kuti aiwa zvinotaurwa zvisiri izvezvi ini ndine dzangu dzidziso dzekuti ini murume ndinomupa ndakamira sadza ende handisi kuzopfugamira murume. It's still okay guys. Ingoita indoda kutaura neava vanoti SIS MELLY isi toda kuzoti imimi makazosvikawo sei handika pamakore enyu ava makasvika murimo chichaitika. This is the secret. Nevamwe vachanga vachifona para pachikudzai anditi kola hello SIS MELLY maswera ndaswera sera sei ndaswera ini ndingori ne2 cents dzangu chiri dzemasecond. Ndinoona kuti nyaya yemazuva ano yangonetsa inyaya yemafoni, that's all. Mamarriages emazuva ano ini antichitoro newly like my months married to nyaya dzemafoni, that's all. That's what I can say. Nyaya dzemafoni ndeitakati ndo zvandongofungira zvangu zvandinoona sekunge mamarriage emazuva ano isusu vana vadiki inyaya dzemafoni. Kunzi usabate foni yangu kana kuti chii kana ndawana access yekunzi haukwanisi kubata foni yomwe wako izvozvo ndofunga ndo maproblems atiri kungwana newly married people. Right. Thank you very much for raising that one. Right. Hello caller. Hello maswera SIS MELLY. Taswera sei ndinoda kungourayirawo vachangopinda mudzimba nevachazoda kupinda pamberi papapo. Ini chandinoda ngoti pakutanga wemukadzi be submissive.
remekedza murume wako. Hanzi regai ndite ndichikuudzai macomment section, comment dziri mucomment section. Kwanza submission inopiwa real men. Handizivi kuti vari kunzi mareal men ndeapi nevarisiri mareal men ndevakaita sei vagona kunyatsotsanangurira papapa tanyatsonzwa. Asante sana. Mareal men ndeapi tinyatsonzwisisa kuti vakuti real men kuti azove real men hunge iwe mukadzi wamuremekedza anokuremekedzawo ndokuva real men watona iwowo. Ukapinda uchingoti ndangopinda mumba chingodzoka aimire imba iyoyeyo. Inini simelda kukupa example mutatarorwa ndakuba tingori maseejo ndiri pa 40 years apo. Ndakati vangu vaitiraira tichiri vasikana vakati mwana wazvadzi yangu kana mazoda kuzorohwa hapana asada urombokuwa zvokuvaimboraira zvokuti vari kurera vasikana vandombilisa chiye. Kana uchinge wapinda mumba murume anofanira kurespectwa, anofanira kunzi kuya ufanira kutongesa tongesa pamwe zvakayawe murume kana kanga saka siye ife siye yemiyezi kachiri yemiyezo ndeyekuti chii kana poda nemukomana wako uya nditi angaina kwazo angaina sikana 5 mamuripo 5 zemwezi ungosvika kuti ndipo 5 but achuza iwewe ndiwo waona wakakosha kuti aite mukadzi wake anditika azviite kuti angoti 1 na 1 obvara pavese 1 wasame day ndachabuda ndaroora mukadzi avarambike zvekumhanya mumwe hatondanoti andirambike zvekumhanya anotora chodi achikunetsa saka titongo vachiti ipa murume 1 year usabvunze kuti une girlfriend unedi iwe kana wazviziva zvibonyararo mupe nguva ndozvavaitaura vachitondiuzo kana izvi zvakatobatswa kana vanhu vaitogona mashamwari akutoba zvakatobatsira mudzimba dzeva zvakawanda. Usabvunze 1 year kana yakwana you have the right yekuti bvunza but bvunza mune zvakangwara vaidaenda tiutete tete ndakabata murume akaita ndakambomba gore sezve zvamakataura tikatigadzirisanayi muri mese pamwe chete handisikaogara mese natete modi motauza ndisika plus chimwe chakati kwasovireka vakati murume achiri musikana achiri mukomana ane time yake kuti anenge aina friends ake vanomboita out Friday odzoka Sunday handiti ini ndakanzi chaunofanira kuita wapinda mumba usadye sadza remanheru dhina riya dhina yeso tebva dhina asipo murume wako noti kuti usazora ine nzara iwe wechingodyara kuti imwa tii sadza riri papo kana yavabika raisi anyika kutebva ravabika zedhinaka iwe idya something else asipo kuti usafene nzara paanouya na 12 o'clock womupa chikafu chake handiti kwakudya mese okuti kokudyire chii aiwa ndandakamirira iwewe nhasi dzaitika idzatika aona time yaadya yandati kona ambodya kwesada adambodya nokwakunyepawo after a week anozvisa time yake ega kuti ii mwana wanhu anofane nzara rega ndichidi ndichidya ndichiyomba na 11 ndichiyomba anoadzisa time uno aunge kuzoti ndikutafana 8 o'clock iwe ingocha tuntu wako wega anoadzisa time ega kusvika time yekuti zimangu apedza na 5 6 atomba makutowirirana. Then imwe nyaya ndeyekuti kana vanhu vane kanaka vanhu vechikadzi vanhu vechidiki vachipinda mudzimba ka vane problem yekuti murume vakanetsana mumba anomhanya kufukura hapwa dzake kuti mashamwari haisi shamwari yese yafarira marriage yako kuti waroorwa iye asina kuroorwa even akaroorwa usafukure hapwa yako kumunhu wese aidha enda kuna tete vako kuti mogadzira mega muri 2 ende musarare muine maproblem ende kana maita maproblems zasi haisamwe ngaisamwe muromo chete ngasare kudining kitchen dzekupamisana mambedroom zvawakavinga pamba ipapo ipa munhu zvinhu zvake wedha wakatama kana mapedza mugodzokera mucomment section munoona zvirimo munoona zviri mucomment section kwanza anofugamigwa kuti akageza bhazi here kwanzi what kind of advice is this kuti ndomukana wana kunoko nchilazisa ndakamirira kuti kufane jara nchimirira munhu ndihodla naye kona uchida aiwa izwai munhu uchida mbeka uchida imba yako ndakati ngazikana munhu tsake imba kuti torozo tera nemundi dzokwaza kwa ndikuwatika we can do it andina kuti ifane nzara wait murume aenda kubhawa andi unokiya job aurara anofurwa na ndo mune kiwa andi ndomvurira ndotombatika kuti nditozvika naye simeli ini naye 20 years ndiri married ine ndakazviita pakutanga nanhasi ndinongozvita kurume akapota like now average asi akapota akazi mangwa mpedza napasana naye ndinotomuvhura nomupa chikafu chake ende vanhu mukatisapiti vana mamaids vaireka titi murume ndiye gaawache kana aripo maidika
ngaawache zvimwe zvese but zvemubedroom mako zvemurume wako nezako whatever bedding habits dzake do it yourself usape musikana webasa zviite wega iwewe kuza vanhu vangu vachiti ndivakaisoka waka hazviite ini ndikuti zvandandisisa 20 years ndisiri married nhasi nditori happily married because ndakatedza zvakazwa tete vangu kubati ndichitanga ndichori musikana ndikazvitedzera so ndakatora nguva inini ndichitoti ari kubasa aimboindosoma pezezi kuti ndikuendaona out neboys but ndaidya nemanheru asi tii ndaimwa zvimwe ndaimwa zviti ndisagozara paanouya ndodya naye saka ndizi ndikunogunda tofokoko mwana wevanhu ari kuita che anokatikadzo ratai because kasaenda aonda iyoyoka unodaiwa dzisai mandika munhu apa akabhoido once in a while out it's fine akadzoka 12 11 it's fine but akuzoti pandiri out mwana wanhu haana kudyawo achidzore munhu nekupopota nekutuka nekuditi edo kufukura hapaka ndokukupaza dzimba dzavadiko pane shamwa nozoni aiwe musiye ibenzo ini ndakadai kwangubaneza asina kuita kuti urambwe nemurume waramba wozoita sei watohure wototete murume nhasi mangwana uyu warorwa siya udaito unongokonzi ndiorirwe mumairebu utodza kubarira dzimba dzako ndo panonetsaka panyaya yemarriage yechekuti ungoti mangwana wabuda wapinda uchada murume ka wabuda wapinda asi lesika uchizvita kuti nani ndichadi hangu umwe murume ndichangogara ndiri 1 exact saka muchibva wangogara wangotimba yawawana iyoyo kana wabva kurohwa nedhati pesenika watozviti ndoda kuta imba hapana uzoti ndata dzimba 5 nevarume 5 vakasiyana hazvisi right ibva wangotika kana saka paita comment yamubvunzo kuti anzikwaisa akaita 5 days asina kudzoka ine ndisina kudyawo here ndangomirira kuti auye tikuzodya tose aiwa noti paitira atini ndatinongambodya ukonomedipobdatayao zako ine angu andambongwandambosako kuti zvekurora usiku tatipo asi kona ari nekatinekekuti kekudya iwe bedya ingorisiya sezarero panoyamba kuperi but the 5 days atipori munhu achangorora sismeli akabvarwa 5 days achingorora aiwa vanozviita vari kuzviitavo mazuva ano vana vakomana vacho variko ndosaka inona kupusika kuita dzimba dzevana vakava it's both ways vese varume vacho nevakadzi vacho vese zvakafanana hakuna anonzi uyu mutsvene vese vakafanana murume anenge achindakadei kuti haiwaya mukadzi kuti kusvikira rini ndikangomirira chireshe ichi rikanditiwo ndakadei tosangana kumba unoona saka vese vari kubatsirana kudii kudzipwanya dzimba dzachona idzi handima zvona saka zvireshe zviriko mazuva ano izvi zvinogona kutoenda zvorova kana vhiki sachadzoka tozodzoka acho ndazvikuda kuti mavana monogara pasi monzwa kuti tamwari pane patrikulekana zvedi gatitaurira netidaisodaisoka mbishana kana zvana mozoibuda nateta nasekuru mugadziriso kare kasaaaoisoka aiwa zvasiko zvema5 days munaende zvake wozoka maybe 3 am 4 am but aisikotoona chikafu chiri patebhel kuti mai mwana havana kudya anozvizoona munhu ega time kuti ndokuda fona 9 o'clock ndokuda 6 o'clock hanzokuzoti aiwa kawazo ari kunipa mutemo munhu ngaazvipe mutemo gadzore time ega ya asi panyaya yekudya ke nanowana ndadlamusidza iro razidza rake iro racho rera ndamusira akasauya time iripo unowana ndarikinditsa zvakare pasisina sadza unowana ndarikinditsa ndarizvuzvirudza ndaripama kuti ndanodla kwanga uri imwe nyaya ndinoda kuti ndozeka imba yako munhu kawaiwana wapiwa namwari imba iyoyo unofanira kutoinamatirawo zvakare kuti baba mwari baba zvamakandipaa zamandipa imba ikai ibva imatandambe ndigare munhu uri mubedroom wako chamuchemo namata munamata wako kuti baba mwari baba nhengo yake ngaisamire kunzeku ngaimire pamubhedha uyu asi muchireva kuti kana ukanamata haimiri here kuzhemi kumira inogona inomira simerika asi munhu anozvidzora kana angachita zvekuimira vanhu 10-20 ka inodzoreka simerika asi yatombomira zvayo kudai mati panenge ichadzoreka kana yachomboona chinhu chemwe mukadzi ichadzoreka here simeli neminamatoka time gozo ukaramba wakatsikira kuti mwari babaika ndimakandipa munhu ikoyo ngaade wangu chine ndire wake inindika nditakuti indikaindika kuhara handitsage mumwe munhu ka zvinoitika simeli kuti ngaisambofi yakaita simba endo imwe nyaya yasenakana iri bhoka inini zvakuzoita kana nanhu asi unobaba pa40 years zose ndinozviita kana baba yako kwachida kubuda tobotoda kuti weekend yazviya vari kuenda kuti nanaboys vakungonofara nengoyasoka inini vachigeza paipai ndinoenda ikoko ndovati hashamwari usati wabuda ka
ngati morowayi morohwa chikaita chikwiti sa motokotama mubathing room imomo motofongora tiri chi5 minutes toti chikwiti wanika ngaabude mba-IM akaenda kunova anenge asina zvayo zvomurumbu mosimeni anenge akuemutira yomurizi wacho zvotora nguva yakareba zvakareseka kuti zvimwe zvigadzikwa tisimeli handisi akuzotora zvonguva akadika but inini ndika wangu inini amene vanhu ane masasaira avo muzimbabwe inini wangu ndikamukotamira ndikamupa yekuseruko kautogomutira mwari zvitiri zvepasi zvemuserete zvedhogidogi achepabhedha chaipo ndirasakuya soigarira inini wangu chero akaenda indondibva retipa even aenda tochita mavideo calling kana kutomufonera kuti uchiri kuzvinzwa here zvakakuita zvazvii anoramba ine mwekuti ndozoti second round anokasira mafriends wao semana yakumirira huya saka every time panenge achida kutobuda kuenda kubhawa pepa mutaka matoigarira chete mutonyatsa kuishandira zvakasimba wangu simeli wangu hachisi chidakwa wangu anowabhodhero one and not always maweekend zvinotenge but pepa rinobhotivi kwaita kana katika function shamwari yekubasa vanhu kwaita kana zvipata wangoinvite kwavo kuti adei vadakumakaucha emusouth africa vanongoenda titika but paipa tikatafola zikurisei kuti ashamwari takatokumirira ndatizokutopa zvakapfuura zvadakupa makuseni zvazvii saka vanouya varikuti kunokumbona agadzirwa uchiuya uchi regaidini ndikasike ndadzokera saka zatiweka tingatede kungotaura kabati zvinobatsira sisimeni saka izvo zvari kubhawaya aive vari kubasa okay vari kubasa vari pana vari kubasa asi kuti weekend kachiita tinenge tiri tese kana vasina kuenda kubasa vasina mafriends avo kaza bongo tiri kuendese whatever kuba function kana bebe beni chato kuti tokutongoda kwadini tokuona kuti munhu ainvite kwaulete todzoka but kungotaura kuti munhu kuti munhu agara izoti muri mwangu ari kumboko anondipa nepandadira pasi hanzi takabva kudzimba dzedu hatida kubvira sadza papune sadza takabvira izvo kugumasa zviwetizvi ngazvishande mudzimba umu zviwetizvi udzai vana master imi munoita master api kwemi mati imi master amutenda api kuudzai vana mama inini wangu anenge inini wangu ndinona kumbaya ndizoti ndinasa kumbaya kuya akakutaka totikachinja chita 4 5 6 time iyoyoka asi ndikatokumbaya kuti ndikamugarira pamusoro kauti ndikaita wakafuga ndakafugamira iye akafuga asiseri wangu kwako aiwa ndinozoti aiwa chero akarara kambariwa iyo okay saka matiye kumba kwenyu minde yekuti munogarira pamusoro ini ndikamugarira iye akarara pasika ndiri pamusoro pake kana kuti ndikapfugama panekatika iye ari kuseri kwangu achika dokita bati ameti hatisangu masazo ndikabati dokita bati ndoita kuti ndapfugama ndiri straight akaita kumugara iye akapfugama yazvii iwe chipengo anenge achisa kuchinzwa chese kupisa kwese alright saka uye nhasitadzidza mirai saka muri kuti imimi munhu munenge makafugamira makadai svo ndofugamira sekotinya munhu unofugamira wakadai so iye munhu ari kumashuroko ndizvo ndimambuti ndindakuita video call zvemataridza kona tokona kuzoshita mangwana ndirisipira unozokuita video call zvaungamuchida asi munofuga mune makafuga mapasa ndiri mofuga mapasa ndika mobata pasi mopota mazeu zvese zveudhogisa ndika right baba wogwaite kuseri kwenyika wakatika uisa yonini yavo anditi painenge yapinda ndipo mongokuti uchiita ita zvakatika iwo ndo mabvi avo anenge ari muno mutsapu dzakumo mabvi anenge ari mutsapu alright akaguma mutsapu dzangu inenge ndakagoda masoka ndasimukira so anditi ndakatamba ndakadaro iwo tototototori kana muchida kubatai namba dzangu mangwana mozondokuitire mango mondifonera pavideo ivo vanini nevenyaya ndovangochida kutokumbira kutoona ndovangotokumbira kuona ngavachitire video call tipoona zvoimuda kutaridza ini ivo vanini nenyaya ndovada kutoona vada kundizadza pamidia haiwa habho kuzadziya kana munhu amuburitse fesi munokomeka kuti makafuratira imi fesi haibudi haiteka nai wakanitema imini itirei vana vaone izvo dzimba dzinoda kumira apa nhasi vata vakafongora vata vakapfugama nhasi varume vari kumashure mabvi avo makumbo matichi mabvi ari makumbo ababa ari mumabvi umu
chibereko chakati mwa kudai imi munongoti zvevideo call handi muri pamberi izvi mungotedza kuti kana uchikotama unokotama wakadai musabudise fesi murume uya kushure uku omira kushure uku muchitaura zvavanotaura kuti mabvi tinyatsoona posiri zvaufa because nhasi akatogadzira tinotozvitawo alright no problem vharai fesi mobva mafona newhatsapp vharai fesi mufona newhatsapp mogona kuisa chidhuku kumeso panhamba iyoyi alright right vana chidiki nhasi modzidza handitika nhasi mochidzidza handiti paita anti vari kudzidzisai handika vari kugadzira fesi yavo kuti vaite demonstration handitika mochibata manotsi handika kwanzi unokotama wakata kufugamira wakatarisa pasi ukusaidu baba uya necheshure uku handika kana vaya necheshure uku vose vakumba vo mumavhumu anoona mumavhumu vakakotama kudai kwachikoro chinenge chakati mwa kwaichero vakabuda vakainta vanenge vakakutura hakuna zvinoitika vanongozoka kumba chii vakada saka regai vati demonstrate ya vadzoka mirai vadzoka right ini ndafunga kuchivaitira nevideo call zvino vakafanana newhatsapp ndinotovafonera nevideo call right tinyatsoona ine ribaya video call ngawaka wachidzoka zvitavamirira alright alright pane vatsimbi vafonere bheka regai timbodemonstrategwa kuti zvinofamba sei saka vechidiki motora manotes aiwa madhuwe musatore screenshot toda kudzidza musatore screenshot next time vana vazodi kuti toda kuona havazodi kukuitirai regai vaite tioni saka matopfugama here kuguys gadzirirai vari tutu nevarume vavo garai vapfugama imi varume chigarai vamira kushure handika kana muri tutu nevarume venyu chigarai mapfugama handika murume chigara watomira kumashure kuita kuti pavanouya mai vamubva mangotedzera zvikuitwa anoona zvikuitwa zvinobva machingotedzera bva machingoita anoona vari kufona veuk hallo veuk toda kutotouch tichimirire nhingikire mama kuvakumainina vauye varume zvaita here varume mucomment section umu mutsai vanhu ngavapfugame kutamisai vanhu varume kutamisai vanhu vanhu ngakuti Kelvin makutamise here uku kutamise makadzi makotama here kudzimba uku garai makotama mufugure madrezi musa madrezi mudenga kudai mokotama vana baba chitogarai mamira kumashure handika garai mamira kumashure kunoti kwaita gadzirira good chedas good kotama mamnini kumashure iwe wakakotama nechekumberi tofa kuti muite manewstyle rasi handika newstyles nhasi new styles pada mari yamamuchemera ere mabank card nhasi muchapiwa anoona mari dzamuri kuchemera nemabank card dzamunochezva muchemera nhasi muchapiwa nokuti munenge maita zvidavado zvishamiso mauya yellow right ndizvo zvitaizvo mirai ndipozisire foni yangu alright ini ndikukuona mirai totira kuti tindi ava vanhu vaona inini handisi zvizvo kuyaita seko right seki ndotodai alright handei ndizvozvo aiwa takamira dzipo right chimbomirai makadaro madzimai mapfugama here uku madzimai please pfugamai kudzimba uku madzimai pfugamai vana baba mirai kumashure uku mirai kumashure kwamai avo kwavadzimai venyu vana baba right and then baba vamira kumashure zvodii
itai muchitambirira vana vadzidza itai muchitambirira makuta venyu muri mogai baba kuti aiwa kuti vana nasinovadzirakisa kuona nasinovata hope dzakanaka dzeumambo nasinovata hope dzeumambo aiwa itai muchitambirira kuona ndoisasa umwere kuita kuti nasinota hope zinoudze umambo chaiso nasimatsinakidza kula vana vanakigwa ndizvozvo hazvidi kuti ungonzi ndapinda mbavha ungoti danda varume havadi matanda achanotsangana neanomuchunungura anomuri kuchikura chuno ichi ende akadhamara abudaka kudzoka kunonetsa ndizvozvo ende kune vamwe varume oda manamba 11 aya manamba 11 guys masingazivi manamba 11 zvepakati pemakumbo izvi kana murume akati ari kumadaka tsvaga wei yekumaita kana kutoti ashoda moita chii motobatsirana handiti anotokudhonza iye vamwe vandanzi hazviitike zvinoitika kana achikuda muchidananaka hapana chinonetsa ende futi pikasavanhu vachipinda mumerejika unoudzwa kunzi murume haasi hama yako haudzwe kese kese kana ato murume wako yato hama yako ndio petkipa yako munhu iyeye ukamuvanza zvinyaya dzako zvikadzobuda nekumuti mukadzi wako akadai so uye kusavimbika kusatsana kuye kuye kunotanga ipapo sagarawo munhu wako chakati kana zvinofanira panyanya inetsa kusvika nyaya yemari mudzimba umu usavigire murume mari kana uine even 5 rand ngaaizive pana kuti haa 500 kaudze munhu ebati anogona kuiona webaona akona ne 200 rand muchikwama ndichika wobva wadza nditumire mai yangu munhu asingazvizive anonyarara wobva waneimwe mari usatumire mai vako mari asingazive mai vake chaivo mari asingazive muudze shamwari tine mari yakati takakwanisa kuona mama wako kuna mama wako everything must be transparent everything must be transparent usangoti nekuti andikamuudza anozozvibvumira inonaka ukamuitira mba kwamai vake anobvuma asi ukaita kumba kwamai vako inobvanzi unogara uchizviti saka manyuli couples yakaya tumwe tunhu tinenge tunhu tudikisoka but ndo tunopunza imba yako nyaya yemari iyoyo yokuti watumira mai vake umutumira 1000 mai vake wamuudza it's okay baby it's okay paunozoda kutumira kwamai vako madya inokupandukira because anenge audzwa namwarume kuti vakadzi mudzimba vari kuchaidzwa anongoti pese pese mari kwamai yake saka paunozongota kwamai vake soka udangwarisa ka 10 iwe ngotisa ka 1 chete saka be transparent zvese zvaunoita netu tukadzi tudiki tudikutu musavenge hama dzevarume nekuti wewe uri hama yemurume wofuti somehow saka hama yemurume haivengwi kuti anzi baba mai yangu azonditi takazokota kadai so varume havaite hanzi varume vese ibuka zvinoudza navanhuka varume vese ibuka vakafanira varume ava vanohura zvimwe mwari akupawa kwasiri imbwa asingahure but nekuda kuzvichera vamudzo nti vanhu vakati varume vese imbwa musagaidze murume anopanduka neunhu hwako anopanduka neunhu hwako ihwohwo saka muwanana kwamukwamu zvinobva zvanzi vamwe vanhu vambauti no munhu haanyengererwi kana asinganyengererwa wakarorerwe naye garamba kwamai yako kwausinganyengerere vanhu ka kunyengerera kuda kuti kutovaka mereji yako iyoyo anoti ukasazviita hapana chinobuda I think ndizvo
simeni ndeifunga napedza hangu. Muzadesika aiwa kana mandise babayo imumba kwana mutarise bakuseri kuti ndirise ndichagoni ne babayo. Indaba. Aiwa ndaki goni. Zibadika tingaudza vana kuti he mari mudzimbambe ndikapati chakanyanya kukosha ka chawapinzira mbasoko. Zvikweti ngazvigumanizvi ndo zvawakapinzira mumbasa ngazvishande. Nokukasamupa simenika. Anobuda. Sure. Anobuda. Andida kuinga sadza kwangu kuma kundiona sadza nchionerera unenzara 1 day tozika but kuno kuti ndakavingira zvoko chakabvisira marika ndizvozvo zvakavingira zvizhinji ndo first thing chakandirorera kuti tite mhuri yedu tite vana saka ngatishande chinhu chingachishande ndizvozvo murume haarambirwe hanzi azoyakadhakwa azononga kuyakumba mupe agutsikane nacho chinhu chocho chekumupa somupa azoguta abude mbakaguta mhambo wachifunga kutsvaga chemwe munhu kunzoko aiwa hatingi ndapedza ndimungana sorry ndatora nguva yakareba aiwa ndozvada tichitoda zvezvinguva yei kunokutotora nguva yenyu yose animaona kune mwanga wanonga kufona aiwa vachafona tinomanyirepi vachafona tiri kudzingwa tiri pano isu usiku wese nai usiku wese tiri pano kutotizirei tinomanyirepi vana giribheti ari kuona bhora minongana ririko nhasi kuti zviri kufamba sei kumarumu kwavariko koko aisiwidari kumabasa aiwa maita basa mainini chokwadi maita basa mufunge. Thank you very much nedziso dzenyu guys. Varume maita here guys, maita here makotama here varume maita here kusure kwevakadziku mataridzwa position kuti kwai munenge makamira apa ndika baba ubva vadai imi mubva madai mudai zvanga zvichiita kola zvazviya animaona maita here vadaini aiwa kola thank hanzitaita zvisingaiti aiwa kola maita basa. Thank you very much kola tinokudai panyaya dzakadai idzi munogona mani ndakambonzwa muchitaura ine hangu ndirimo mudhiaries atoisa madhita zangu kuti ndirejese nhasi I think ishiri nhasi kuti ndirejetswe ndinogara kuti kumatest nendishera mashows enyu ese vaimbotora dzewhatsapp group kudidire magogas ndikandiwa ikoko problem hatina whatsapp group remu-SA. Whatsapp group riripo ndire ku-UK remu-whatsapp hatire mazimbo remu-uya hatina remu-South Africa. Alright, kola tabatana mu-comment section. Okay, maita basi. Alright, sharp. Asimadhairies ka zvokwadi nhasi ndanakigwa ini ndobata hope dzeumambo nhasi dzeumambo. Hello. Toita here video ko mutitaridzewo kuti muda muruda kuchallenge mai vangu ari pano kuti chiuno chinotambiswa sei. Hello. Ndikatoita here video ko mutitaridze kuti chiuno chinofambiswa sei ko kuda muruda kuchallenge mai vangu ari pano. Alright. Let me say this to vanhu vevakadzi. Kugumanisa zviwete hakuziriko kunogona kugarisa munhu marriage. That's not it. Kana uine hunhu hwakashata kunyange mukagumana vanhu vari kufona vari kuovharaita makoza andiseli naye. The other party whether mukadzi kana murume mwoyo wavo usisipo ipapo munobudika muchimhanya saka kugumanisa zviwete hakuziriko kunolinga vanhu kuti marriage yavo igare ipapo handibvumirane napo. And then ndichitaura hangu nevanhu vakawanana kana kuti vachiri kutanga kuwanana. Marriage iunion yevanhu vaviri. Union yevanhu vaviri ava mumwe nemumwe ane makudzirwo netucharacter netusystem twakapika kumba kwavo. Saka vanhu vaviri zvavanouya together mumwe nemumwe ane tubehavior twake twaainatwo. Saka muchiwanana muchatanga kupinda muwanano zvatati union ye2 different people with 2 different characters all together. Makuda kutotanga nekudzidzana muri vaviri. Tuhunhu twenyu kana maona tuhunhu tumwe tisiri kuagiriwa newe neither party
is to sit down and talk about it. Muchangotanga kupinda muwanano. And kana muchigara pasi muchangotanga kupinda muwanano mapika tumwe tunhu tusiri twaunofunga kuti utatuiteka. Haungotaure nje. Kana watopinda mumba whether uri mukadzi or murume wakutonida kutanga kudzidzira kuuser wisdom before you open your mouth. Ukawanirwa nyasha ukaita wisdom unokwanisa kuita communication mumba menyu yakanaka because muchiri kudzidzirana. Baby apa but wanga uchidaiwo but ina ndina kuzvinzwisisa. Zvaunoita izvozvo hazvitomboita and yet muchiri kudzidzirana. Saka wisdom inodiwa kana muchatanga marriage yenyu. Inodiwa stereki. Even netolerance inodiwa kana muchatanga marriage dzenyu. Even kuva isu vakadzi vakuru wisdom iyoyo, compromise iyoyo netolerance ichiri kutodiwa kusvikira death do you part. Wisdom hapana painonzi apa wazogumira nekuti wari mumarriage 20 something years. Kana tolerance kana compromise wamarriage chakuti years then wane ticket rekuti unogara pamarriage. Harizi rino ticket rekuti unogara pamarriage zvachose. Asi chikuru but antiselina uchibva kumba kwababa vako namai vako uchienda kunoroorwa reason inenge iri yei? Chinangwa ndechei? Chauri kuenda kunoroorwa chii? Because kumba kwenyu ririko zvese zviriko. Chauri kuti ndoda kuenda kutanga imba yangu chii? Because I do believe kuti inini hangu personally kuti zvese zvamuri kutaura ka it contributes in building a stable home. Handika bonde racho, respect yacho, handika zvese kudanana kwacho, communication yacho, zvese contributes kuti marriage imire. Because unogona kuita tsika dzekuti murume anogudana netsika dzako kana uchi usiku wasvika panguva kuti unomubvarira makumbo ndoramba nebonde. I don't think kuti murume anomirira zvinhu zvakadaro. Handisi kuti unoramba nebonde SIS MELLY. Handisi kuti unoramba nebonde. Mukuti haurambe nebonde. But ndiri kuti inini it looks like bonde ndiro rinenge rakupiwa importance stereki. Remember ndati munogona kunge muchiita bonde stereki asi hunhu hwako hwakasunama. Alright, okay, yeah. Munogona kunge muchitori rova stereki but hunhu hwako husakarurama. Yeah, ndizvozvo. Saka ndinozviziva kuti takabva kudzimba kwedu kana kuti ivo varume vakabva kuna mai vavo vachisanganiswa ne-the other mumarriage. Sex is just one of the things. Ndozvandiri kutaura inini. Alright. Zvekuti ukapa murume hazonotsvage kunze, I'll be honest with you, ndezvekunyika. Unogona kumupa 24 hours nemastaira ese aunogona kumupa. But kana achitarisa hunhu hwako aenda ku-out there anoona. Ndinoisa example yaCherry. I'm comfortable using example yaCherry. Ndinokuti ndine murume wangu inini handiti ndinomupa nestaira dzese dzatandirakidzwa idzo dziye dzekuti unozokotamira wakadai uchibva wazosudza gumbo uri pakona pemubhedha uchibva wazodai handiti. Asi hunhu hwangu husimo zvinotogona kumuburitsa achitoenda kwaCherry kwaanogona kunowana sex yakanaka plus kahunhu kakanaka. Saka bonde is not part of a thing that we can say chinogona kuningirira kubata kuti murume asabude mumba. Saka sex iyoyo, compromise, wisdom, tolerance, zvese izvozvo zvinhu zvinofanirwa kunge zvichitariswa kuti marriage inyatsomira zvakanaka. Inini ndiri old school. Saka zvese zvandataura izvozvo zvinhu that the youngsters should be on the lookout in their marriages. Imimi saka muri old school imimi muchaita bonde? Inini I've always said it on life. Inini handichaita bonde. Old school handisisina bonde yandinaro.
Hamna kana basa naro. We are just now companions. I think I've said it before. Apasisina bonde richaitika, but I'm still in a marriage. Pasisina bonde, even pandaka no chata 2018, pasisina bonde ruitika. Asindaka ngono chata stick. It's how the two of you agree, how you compromise, how you tolerate each other. Saka vana vechipinda marriage vachiti ndikadzidziswa mastaira ese ndokuti marriage yangu inorastaka. They are only fooling themselves. You should have the full package of it. The sex, the compromise, the wisdom, the tolerance, plus extras. Ndo contribution yangu yandingakubatsira vana vechidiki nayo. Zvefoni izvi kuuraya zviri kutouraya zveshu. Kuuraya mudzimba mafoni aya ari kutouraya. Asi chiitawo mukadzi akachangamukaka. Changamu zvinowanzotaurwa nawechijandukwa. Changamu. Kana uchizoti unoda kunoona live yako yekwasisi Mary kana kuti ndekwanhingi kana kuti ndekwanhingi kune live. Chiitawo zvako nguva iripo. Mwekesa zvakarongeka wakabika wakageza murume pano uya uwana wakabikawo ndizvozvo. And later usati waketa for mhuri yako. Uye munhu wamukadzi akangwara. Mukadzi akangwara anoronga zvinhu zvake even well in advance. Haungoti tichaona pazvinenge zvangoita ipapo ndopatichaita. You don't do that as a munhu womukadzi. But whilst I say that, zvinoshanda mukupanana kwatinoita advice vechidiki ngatizive kuti zvinoshanda kwaanti Selina hazvisi zvinoshanda kwaSisimeli ndizvozvo. Saka iwewe wakuchifanirwa kutarisa zvinhu zvinoshanda mumarriage yako ndizvo zvaunounza marriage yako. Haikona kuti anti Selina vakataura wozvitora nazvo, Sisimeri vakataura wozvitora nazvo, Ngirichera akataura wozvitora nazvo. Unopedzera wane anonzi madirativa gemba mako. Ndizvozvo. Saka know what works in your house. That is what you follow. But compromise, wisdom, tolerance, nesex zvikangoenderana zvakadaro, it will work. And then pane imwe futi yandoda kutaura kunamatira marriage. Amai unoinamatira ugotarisa kusouth, ugotarisa kuwest, ugotarisa kunorth, ugotarisa kueast. Ugonamata ugochema nemisodzi. Asi kana ukanamata anzi prayer without works is dead. Ukanamata mabasa atataura etolerance nana compromise nana wisdom pasina zvakafa zvauri kunamatira. Saka you are as good as shutting up. That's my contribution, Sisimeli. All right. Hanzi izvo pane munhu anyora comment yekuti kana uchiitwa papaya uchiita bonde ukasura zvine problem. Ini nangu kwandiri ndinogara kuudza varume kuti kana ukaita bonde chari ukanyatsa kukwira mukadzi wako anofanira kukusurira kuti unyatsa kuona kuti washanda basa. Kana asina kusura mukadzi murume hausati watanga kuita basa. Saka kusura kuri paviri uku kune kwemhepo inonzi ngubhani inogona kunge ichibuda paunopomba munhu ngubhani yanga ibude handi uchipomba kude Selina munhu achipomba kude ngubhani ichibuda mhepo ichibuda handi mazvoona. Ukaona uchingonzi nyori mhepo yoramba iri mahausi kusura hapana zvauri kuita. Varume hamusi kugona basa, hapana chamunenge muchigona. Saka mukadzi eche ukaona unyatsa kuti ndaziva kuti ya ndagona ini ndinenge ndachaisa pano surigwa. Chimwe chinhu chandinotaura Sisimeli, regai nditi kuvakadzi vachangopinda mudzimba iko zvino izvi. Kana wapinda mumarriage wato at another levels dzatosiyana. Malevels atosiyana nekuti wapinda mumarriage. Kana ukaita maproblems mumarriage mako, know who to talk to. Because ndichanotaura, let's say Cheri haana kuroorwa, ndichanotaura nhunha dzangu dziri kuitika mukati memba yangu maproblems, ndonotaura naCheri
asina kuroorwa. Acheri anoti advise hapana. Saka malevels kana watopinda mumarriage ka wakutonida kuadjusta magiya just like motikari kana ichienda pamukwidza inofanirwa kuadjust kwamagiya kana ichidzika pamukwidza. Akobenzi zvakaoma. Taura andiseri ngamira kufona andiseri napedze first. Ande Even friendship dzako handisi kuti rasa shamwari dzako asi chiziva chekutaura nekusataura about what's happening in your house. Aiwa ndizvozvo chete. Aiwa tinotenda andiseri narigai tinzomwa toda kufona tizora tichi. Okay, thank you. Alright. Right. Andiseri navauya vakakupai advice yavo inovaka yanditika yamamchiti andiselina asi nini varume ka indroda kupai advice kuvarume muri kwere comment section uko varume muri kuona machinda mere titaurira ne men to men machinda muri kuona mukaona muri kuita muchita bonde nevakadzi venyu mukavasiya vasina kuti bu kana kuti fuchu muzive kuti hapana zvamaita ndikutokudzai muzive kuti hapana zvamaita kana mhepo dzedza dzinenge dzasora dzichipinda papa pamunopombera handika mhepo gadzikude kuti fu kuti bu dzichibuda dzose ani mazvona dzichibuda mhepo ndokuti mashanda basa mukaona muri kungoti mai sara nemhepo yavo mudumbu baba ndoda kukudzai kudai uindai munopfugamira benyu munamata kuti mwari ndiri kutadza kuita ndipe munhu bonde ndandibva kuti ndiite handika ivo vakadzi kana vapa murume bonde murume unoonekwa nekujounwa achijova kubhodla animona kuona kuti waguta ani mazvona saka imi vakadzi mukaona anditika mukaona ningirikiri varume venyu asina kujova after bonde muzive kuti hapana zvamaita munofanwa kuti mupagadzise papapa animona mira ndimbofanira vari kuramba chinoda kuti varida kuramba chifanirwa reketi kusura kwai umwe achamamigwa chichi aumbomami unokusura. Hello, kwanzadze muri sei? Mushe sister muri sei? Ndiri mushe mai muri kususisa here vanhu mudzimba. No, ndiri ku Australia. Ko ku Australia kuna vakadzi. Kuno kwatochena manje zvozvo. Kwachena. Asi vakadzi vari kuzvi. Kwato makona. Tiri pashoka izvi. Aiwa, andaichida kutokomenda nenyaya dzakadzvanda komenda zvedu kubatsira andina kuti ndikutsvaka vakadzi. Aiwa ndanditobvudza kuti tutaura nyaya dzemubedroom ka kuti muri kusurisa here vakadzi boy girlfriend yenyu pozana isina kunyadzoti bhuu hamuna zvamunenge maita. Zvinoitika sister ndezvekuti chandakadzidza inini hazvingotangi nekuti munhu anongoti bhuu mubedroom. Antanga nokudi. Zvinototanga makuseni. Nyaya dzebonde dzingotangi nekuti vanhu mangopinda mubedroom motongoti makutongonakidzwa makadaro apa. But zvinhu zvotangira makuseni kuwirirana kuita zvinhu mese. Ndombotanga nekuvarume angu ndoda kuadvisa magentlemen. Kungoita those little things, those little things that make a woman happy. Kumukaona kuseni munhu mopawo kana kungochekawo sora muyadhi so kana kungotimbira mugadheni uchingoonekwa uchingoratidza kuti ndiri papa vari pamusha pavo. You know what I'm saying? Nekungoto maybe ndikati timboenda tinotenga chakati maina manotenga zvamatenga hande tinogeresa vana madzoka doing things together. Kuvakadzi omuka munhu wangu ndina rose night gown zvekutenderera mumba imomo 10 off nezipulling socks mumusoro mavabata manje makutsikatsika mugadheni dzavanhu mazipulling socks mumusoro hatiri muona manje. Saka zvinhu izvozvo manje kana imi ndimbonyatsandudzai kuti appetite yacho inozobva kupe kuti uzokwanisa kuti zvinyatsoti naye munhu unofanira kutanga kuchiva chinhu chako ka paine time uchiti akomana kakuchisviba kana naiwo mai mufanira unenge achiti dai
vira nhasi baba vari kunakidza pano pambana pa ukatengawo whisky yako uchimorumba iwo mai paonda kana vachinowo watengerawo wine yavo munoplayawo zvimavidhiyo zvinokufadza inese like izvo zvekuita palive muchiona kana munoona mamashows akaitwa kudhara muchionawo maskitsa namatambosa aya nanani vamwe vanonakidza vaya vanatafu kana mamuvi maromantiki handiti mozosara mopinda mubedroom matochaja kudhara munenge machaja kudhara zvino kuti voda ikozvana ndiri pafoni nemi dai ndandisina kuchaja foni ini ngati ndichitaura nemiri aiwa zviti saka zvino tinozoda kuda kutaura nemafoni asina moto kuti zvambodika mafoni aiwa taurai papa paudzei tell them motaenda kuiswa peturu kuti mukwenye rwendo rwekubva munyatsokukwenya exactly kana mota isina futengi munostaka masvika pashangadi munostaka masvika pashangadi mota yakuto ndizvozvo saka viyo yacho manje zvainoitwa manje ndiyo yekutanga makuseni muchiita tumese muchiita sese and avoid nyaya dziri controversial kana muchinga makupinda mubedroom hamusi mucourt house yes amen tell them mubedroom hamusi mucourt house mubedroom hamusi muboardroom ndizvozvo tell them budget haiitirwe mubedroom because izvozvo zvega izvozvo zvakadaro kungoti uchingopinda bedroom wataura kubvunza kuti ko makazotumira here pamujohn maria saka mazoti mama tawatumira mari manje so kana chero wangu wakachacha unoziva kuti unobva kupera strongest kana kutanga kutongeswa kubvunza kuti ko imimi zvamazoita kuchechi kuya matarisirei kwamamuchiita namai erodara you get the sense uchingopinda mubedroom it's not a boardroom, it's not a courthouse ndosaka ichinzi bedroom imba yakavanzika imba yekuti tinosiya everything outside when you get into that room everything should be left outside and people concentrate on each other kuti zvinhu zvifambe otherwise vana vamwe vachiri kuda inini hangu ndakabuda mumba kare wakabuda mumba sei handitoriwo nezvikonzero zvangu ndakatobuda ndichitori ko kuzimbabwe ikoko kuti wakasiya marriage ndichitori kuzimbabwe kare ndiwe wakasiya here kana kuti wakasiyiwa iwe hanzvadzi ini ndakazosiya manje zvakaitika ndazoona kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka pana vanga vopindawo mai vanga vonyura vanga voitawo mai vanga vatova nemunhu wavanga vakutofambisana naye unonyepa hanzvadzi ndiripo nemhaka yei ndichikwa hanzvadzi saka nemhaka yei vakazosvarudza munhu iwe waigona bedroom zvakanyanya aiwa ivaitoziva kuti bedroom ndiri chitsere zvino kana wanga uri chitsere bedroom saka mai vakazonotsvaka munhu sei nguva yacho iyoyo economically zvinhu zvasina kumira zvakanaka kusati kwangu vakadzi kuti haungovi chitsere kachisina mari aiwa nokuti bonde haridliwi nokuti handingadli bondezve vakadzi vandoratikatika unotsvireni ti yacho kana isina shuka izvi makatinoona munhu anga asikagoni kudarika iwe exactly because zvinoitika ndezvekuti kana mari isipo mumba musina mari zvezvo rudo rwacho hamuna that's another thing ndizvozvo and zvakangogara zvakadaro kunzi varume are providers saka ukaona usingakwanisi kuprovida mhuri yako if you can't provide for your family apa ubaba hwacho hunoreruka and that is the fact and you sometimes you can't blame the wife akatanga kunotsvaga vamwe vanofunga kuti vari kukwanisa kumira sababa because you would have failed as a father pamurayiro chaiwo bhaibheri chaiwo murume wese anotarisirwa kuriritira mhuri yake mukadzi akanzi anouya semubatsiri ndizvo chaizvo chaizvo
kubatsira pane zviripo but haangazove mubatsiri kana pasina chiripo anobatsira anobatsira mukutambura waste kutambura. I am with you 1000%. So that is exactly what happened on my issue. I don't really blame anyone. I blame myself. I blame my own situation, maybe panguva iyoyo zvaiitika. It was not really good on my side. Kusvika pakuti I would fail. Kana kusvika pakutonotadza kubhadhara mabills zvinazvimira zvakanaka. You can't ukutadza kutengera mukadzi wako kana chipfeko chemukati. Then the situation is bad. Saka zvakazoitika kuti inini after ndazongoona kuti ndatofatekwa panapa patova nemunhu aripo but unasi kusiyana nenasi akuramba achingoita zvinhu zvakare pandiri mubatsiro outside. You get the sense? Ndichovanangoona kuti rega ndichingoita pick up the last few pieces of my dignity. Ndite move out. Bless you. Yeah. That's how I did. And when I did that, chinozoitika chacho ndechekuti amen umbaona ndizvo zvinombotaurwa nemaprofita zviya kana kuti nevafanoparidza kana kuti n'anga kuti pamwe daro pari nyiri neraramba kuenderana here. Maybe. As soon as zvangoitika like that, nangoita move on. So things started going on, Things started changing. Mamini, how many years marorana? I think we stayed together for almost about 10 years. How were things in between? How were things in between Things were okay. I used to live in Botswana. I got to Botswana and got Zoka. I had a good job. I started working again. Got a teacher sometime somewhere outside Harare. Things were okay. But things just went bad when I decided to leave my teaching job, like trying to start something new. That did not go well. And zvakabva zvaenda opposite manje kuti mukadzi wako anga achishandawo zvinhu zvake zvakatanga kuita sei kuita kunge zviri kumufambira time yacho yet zvangu zvichienda down. So, I don't know, but I don't know how true it is. Sometimes vakuru vashararanzi, sometimes unogona kutangana nemunhu wekuti ropa renyu harienderani kana kuti kune vamwe vakadzi kana kuti kune vamwe varume vanotounza like urombe mukati muupenyu hwako. Like for instance, you go out right now, you are okay, uri Canada, uri Australia. That's very true. That's very true because before I got married, I had a very beautiful life. Ndaitova munhu kuti ndaichiviwa nevasikana vakawanda. And then I just got married to this girl. Zvivo zvongoti wangunonutsa mwana wavanhu kumba kwavo wangotodzingwa then ubva wangomutorawo. But yet ndisina tinanyatso prepared. I was still very young time yacho, around 24. I accepted responsibility tikagara. But hatina chatakaita tese regardless of how much mari dzatakabata. Hatina chatakaita chiri tangible chekuti tinoti it's to our name together. True. I believe that. I believe that a lot. I believe that. Mune maramba ropa renyu rine ratoramba kuwirirana zvachose. You can't plan, you can't do anything. But I think it's the level of intelligence. I don't think it has got anything to do with intelligence, though. As a man, I think no matter how intelligent a man can be, you can be a doctor, you can be an engineer, but you need a helper. A helper does not mean that I'm a doctor, I'm an engineer, I'm a teacher, I'm a okay, then what are we doing? What are we up to? So I think parent problem because honestly I don't even I don't pull a marriage what I got a doctor, I got an engineer. But hapana chinobatikana chinobatikana mari yoyo. PS ana ipiwa kunzi iyo ngosara neyake kumadosha kemurume anditi. Asa munomona ndo anokusara akasanzara dzakareba kudai. Nekukabudi musaluni.
chichabuda mumba hapana ndizvozvo nekukombita kutenga kana ingave tumidziyo twemumba tuya kuchiroja paunorodha hapasi kana kuplana unzi baba mari yamandipaika dai nanobhadhara kana stand kana dai nanoita seizisi kune vakadzi kana varume vane iyoyo inonzi anti-progress iyoyo yekuti you get married to a guy nhasi handitika you were doing quite okay uri single usina murume and what not. This guy comes into your life the moment yamunoita kurara kwese kwamunoita that's a pact handitika kurara kwese kwamunoita that's inonzi ndingati bond inonzi soul ties yamunenge matoita from there life yako inobva ita stagnant kuita kunge munhu akaroiwa kuita kunge munhu akazorwa tsvina kunge chi hapana chaunenge wakuita chinonzi chinhu chinobatika no matter uzame kuita sei kana kuti uzame kuita sei chinobuda hapana. A lot of women tend to relax when they get into the home, when they get into marriage. Because I think they try so hard to get a man for themselves. But when they get that man, they relax. Relax on a lot of things, even ingave progress, even kungave kana kuzvibata chaiko chaiko kuzvichengeta semunhu womukadzi zvaachimboita payari musikana paya anorelaxa kuti zvangu zvaita handiti andange munhu aretire from hunting azorora. Then varumewo futi tinoitawo futi problem yekuti patinorora vakadzi payapaya tinawo we think it's enough ngompa mari kuti mari it's not atichadi kufunga zvakawanda. It's not enough. You need to sit down with that person, talk to her, taurirana naye shamwari mari yandiri kukupa kaya ndiri kufunga kuti tiite chakati nechakati inzwa pfungwa dzake muteererewo futi achiita sei achitaura don't be a dictator because naye andorowo nezvaanenge achishuvirawo muupenyu hwake. Saka that communication iyo macommunication lines waya akavhurika you would see kuti zvinhu zvese zvinotanga kuendeka because pane pamwe kuti vese vari kuita mari mukadzi anoshanda kwake murume anoshanda kwake but hapana chavari kuita. The reason is because hapana ari kubuda pachena. There is no that the communication line is closed, so there is no planning. Vanhu vanosvika pakugara vese but vasingatozivani kuti mabhengi accounts avo akamira sei. Vanongosangana when they are buying something like instead impulse buying kuti mangoenda mese kutotengera vana hembe weya Christmas kana kuti mangoona chinhu online moti mota yakanaka ingatenge utoona munhu atonga ine mota but hamunambotaurirana. You understand? True, very true. So it's something that kills the relationship. In the long run you say kuti vanhu vari kungogara but hapasina kadhati kaya kuti vanhu vari kudanana. When they are now just living kugarira nyika kuti hama dzangu dzozoti kudi handitakachati ko hama dzemurume dzozoti kudi ko vana kumafriends angu hatingogara but hapasina. There is no more. Ndizvozvo. People are living like that. There are so many people who are living together, not loving and living together. They are just living together. They are living together. I feel like nowadays most women are now just living together with their husbands, but that pure love, that zeal, that rudo rokutanga raraka truly speaking rushiro vachitanga apasisina. And that is one thing that I tell you to most women, especially in our Zimbabwean culture, and that is our culture. And some women kana chida everyday naikuona kana chida everyday ongovhura ungasabvaruka munhu unobvaruka hanzvadzi munhu unobvaruka unopera panonaka uchingoe everyday ndo zvacho zvatovapo ndozvapo mukatasaafane vari kumusha wekuti baba ndo vanenge vachitori nemari yacho. Zvinoitika manje varume like vazhinji varume maZimbabweans vanopedzisira vazotsvaka aside chick anomuita entice
kuzikomba kwake haasi kufara hakusina that enticement mukadzi angu amvembera kungoswera chingo whatever you get the sense so that's exactly what happens ndozvinoitika izvozvo ende zvinhu izvozvo zvikangoira zvatanga kuitika like that you will see kuti imba ndo kutoparara kwayo but in our own Zimbabwean context inini hangu ndowanzoda kuti harinamirira mazimbabweans in our own Zimbabwean context there are very few people who give up on marriage once they get into it very few of them agree to give up on marriage. You will agree with me on that one? Much better. Ndikuzwa. Vashoma vanhu vanoda marriage kumbonzwa kuti munoziva kurambana it's not something chiri so easy chinotambirika musociety medu matinogara. Unotonzwa vanhu vanotozvitaura kungawe kuchechi kungawe chii kungawe kamapa akaramba nemukadzi akaramba nemurume akaramba nemurume akaramba nemukadzi akasiyana nemukadzi. Vanhu vazhinji vanoshingirira varimo but pasina and that makes a person lose their self-conscience, self-esteem. They lose everything in the process of trying to appease the society that they live within and try to adhere to the societal norms and values and cultural values that we should always keep our marriages intact. But not considering how are these people feeling who are in that marriage? Are they happy? They are not. For how long have you been? For how long have you been in Australia, my brother? I've been here now for almost about 6 years now. Okay, but have you moved on? My ex-wife. She has already moved on. She got married. She got another kid. What about you? I'm still searching. You're still searching. So there was a time whereby you were hoping that maybe your ex-wife would come back to you, and it? There was a time until the time yandakazonzwa akutondita ane mwana ndopata kuti saka munhu akatozoitachi akazoona kuti hazvisi kushandika kaizvo. And by then you were there, or you were already there in Australia? Ndanatoa kunoku takatozoona ndakutosenderwa mafotos nemwana wangu wandakasiya ainaye akatobata mwana ndikati komwana wakabata ndiani ndikati komama wanaudza yetu ane mumwana ere kati already maziye ndikati sakamugara kupi mazuva ano zvikanzi totogara nasekuru anototi sekuru murume wache kati vapi ndikutozoona kuti aizvo ndiye mudara uya akatanga kufambidzana nemudzimai wangu tichitori tese ndichigara ndichisuspecta payapa sandiye ari kugara navo vanhu vanga vasikakudzika vanhu vanga vasikakudzi ndakadzavazozwa nemafriends angu mai ndatoa kunoku vakuzondiudza kuti iwe shamwari vanhu vakapera kudhara pati taishawo tokudza sei mudhara chane mari kwaniko nekuti matowe kuaustralia kama kutoita zviri best makutoita zviri beta akakudarika vari iyoyo ari kuzimbabwe nemudhara wake ndakutova sizimede ndakutovatumira vandondisendera meseji mudhara wache vakutoti maregasi hatina maregasi titivire maregasi but pamakasiya muchiinda kuaustralia pamakamunetarisa kuti mukadzi wenyu achadzoka akasadzoka makambotaura neumwe munhu here about whatever that had happened? Because I don't know, sorry, masisters angonditi ukaona zvatodai so hapasina because I feel kuti within I maybe I might be wrong hangu, but I feel like mukati menyu muchine that andisi ndingati ka bitterness mune bitter ndingati should andisi that ndo pamwe haisi bitterness ndoiti chi mune you are still mune kama kapati kakaitwa kapati kamakaitwa yet nemunhu wamaida uyu mukadzi uzvo kuti ndosaka maigaya kuti maybe achazouya kakanga karipo kakambovapo kwenguva but zvakaitika ndezvekuti with time you learn to forgive, you don't forget, because hatina
hatina kuluza communication. We are still communicating because mwana aripo. Ndopa ninya yacho papa. Now the moment you talk, it all comes back. I not remind a lot of things. Exactly. You start to think about those things. Because you know we are communications. And you communicate. But the fact they accept that move on. Asi given the chance kuti mukadzi uyu asiye mudhara uyu abva mukadzi uyu auya given the chance kuti mukadzi uyu abva murume uyu abva mukadzi auya kwamuri achiti I want to come back to you, what can be your response? No, once bitten, twice shy. I won't accept that. Really? Yeah, once bitten, twice shy. That's our relationship right now is a different relationship. We are attached, and we've chosen to stay in contact because pane, and I don't want a situation whereby mwana wangu will start to notice these people are squirrel in as far as kundichengeta is concerned. We should, I don't want to warn out, there's a balance. You get the sense? So I told you, we can be friends. So that is for the upkeep and well-being, and that's it. And it ends there. It doesn't go anywhere. We can talk. I even went on to Taura, even Nemumocho, Ugananda Fona, Usa Chengera, Kazo, Abdoran, was Victoria Consul Manon. In the old garden Manon, in the routine to Chengitamanon. You are standing in as a father right now. So allow me, couldn't you say? There's nothing that I'm talking to your wife about except and that's it. How old is the child? My son is now 14 years. Okay, so can she not get her own phone so that you can talk to her by phone packet? I know, but now because you can't, I can't spoil Manaka putting them to me married direct. There's got to be someone who is responsible for him. Otherwise, the moment I start doing that, I would have disrespected my disrespected for this stepfather again. You need out as so I just have to make sure no words out that to me marry him and I'm taking him. He also knows out that to me marry to take him. Did I watch and take him? That's it. And the moves that to me marry, no one's on that to me marry to take him. And the other one was just but I think Kola it's high time now you must move on. You must move on. Maybe. It's high time you must start thinking about moving on now. Move on and move on. Kana zviri kunetsa kuti muri yazoda mongondudza kuti muruda mukadzi akaita sei ndokutsvakira ini. Sure. Kustrela ikoko kustrela ikoko. Mongondudza kuti ndoda munhu angu ane makore akadai so zvichidzika akadai akamira akadai ndoya naye. Panobatsira panapa. Asi zveshuwa munotaura izvo because munomacho mune problem one. Vanhu vari kuno ananga vari kucape town. Wo chiure. Havanzwisiki. Alright. Havanzwi sick anonetsa vanhu vacho sana mnona problem yakaitika like vana vakauya kuno Australia kuno vakauya
like vazhinji vacho vakauya same time. Saka vanhu vanozivana sterek vasiyana nesu takazoya later. Imatore nemapepa here zvokuti mune mapepa here zvokuti oraiti kana musingadiwe UK togona kutsvaka dzimwe nyika dziri padhuze UK, Ireland, America mopota mushanyira naCanada. Ndinotoda padhuze zvangu maybe New Zealand ya. Mumoda muNew Zealand mudhuze nai nekwenyuko. New Zealand padhuze $400 nokwira ndege kuita. Okay, nokuti kuNew Zealand kune zvimwe zvimapenzi zvandoziva zviriko zvinotamba pasocial media apa. Zvipenzi zviriko kwasi kuna mwana mukwawa wariko. Osera inenge yakanaka zvayo yakanaka zvisingaiti ndinokuudzai kuti mastates because ini ndiri munzi kuQueensland kuBrisbane. kuBrisbane kwasi kuBrisbane auso kunogara namukoma Masimbe. Vanamukoma Masimbe vari kuMelbourne. Vari kuMelbourne kure nakure. Hava imi ndimugara wano ndimukatotudza kuti vari kwere kwati havako. Handina kumbebvera ndaita contact navo zvangu direct contact. Ndaingoona vachingoita. Ndakatozitangawo kutoitawo zvangu zesocial media. Manje apa. Plus nhasi ndopa ndangofarira that nengi ndosoona hangu. Ndichimuona manengi paFacebook. Smilly diaries. But nengi discussion yemamuchiita iyayaka. It really got me interested kuti ndikanombovabata zimena vandinyasombona kuti nyaya dzaunogara ndichidzinzwa muchingotaura but ndikati ndikanimbonzwa kuti nditaurewo ndimbopawo muono wangu. Ndizvozvo plus isusu panapa pabhini zvenyu kana makatoremerwa tinongokuteerera isi zvataita izvi munouya zvenyu muchitaura muchidurura zvose takateerera. Do you know when you munoziva kuti talking helps. And munosiva sometimes talking to people who doesn't know you, who doesn't judge you, nokuti we just listen tongoseka totaura and you feel better. I know muri kumanyika dziri kure kana makabva nemaissues kuZimbabwe munenge musina kusolva ma-unresolved issues anoramba chikutevererai zvinoramba zvichikukunetsai. Exactly. So panapa ndosaka matatodivheta zvedu pandatoona kuti no something is ndatoona kuti regai tichitokuteerera hedu nokuti mutoda munhu wokutaura naye. Ndozvana chikutaurira ndichiti mandibvunzururazve mukati muchiri nekadhati here muchikuda kudzokera here muchikuda kuita sei aiwa handichati hanzi pane munhu abvunza kuti how old are you panapa pane musikana abvunza kuti how old are you. Ndine 42. 42. Oh wow, aiwa mafunga kuti muchiita mudzimai. Mafunga kuti muchiita mudzimai 42. Because ndinoziva kuti ndiri kunyasogara kuti I should be settling down before I reach the age of 45. No, don't worry. Zvamatauya pano kudai zvanaka. Zvamatauya pano kudai zvatonaka. Zvatonaka. Ndizotanga kuti ndane 50 years. Ndineka mwana kane 9 months. Aiwa azvigoni, azviiti. Munoti mwana wenyu musikana ane 14 anogona kunge dara ave nemwana. Kana mwana wako ave nemwana iwo kuti uchizoitawo futi mwana azvichatobudi. Andini maona manje. Ati dambudziko rinoitika kuno kwatinogara kuno kuAustralia kunoku. Vasikana vacho havaoneki zvekumanje. Aiwa iwo zvawatauya kuna SIS MELLY kudai watogona watopedza chisira mumaoko mangu. Zvawatauya kuna SIS MELLY kudai chega ndichimbona kuti chatsvakawo social media kuti utsvake vasikana vanowana ndekuna South Africa, Botswana, Zimbabwe. But unozoona manje kuti usually it's just for financial benefits. And they are not nekuda kuuya kuAustralia ikoko. Nekuda kuti aitwa pepa auye kunoku at the same time munhu anenge atori nechi anenge atori wake ikoko manje hazvimake sense. Inotoziva zvakuti tingotamba tichifonerana tichiita sei but hapana chinobuda. Right. And it's a recipe for disaster. It's a recipe for disaster again. Ndizvozvo. I think you need to kutsvakire munhu akaitwa sezvawakaitwa iwewe. Andimona so that you guys can munokwanisa kuvaraidzana mega munenge makuziva zvakaitika in the past and that alone will help you guys kuti keep that relationship yamunenge matanga because makambobva somewhere muri kuziva zviri kuitika. That is true.
that is very true. You That don't is need very, to very get true. munhu That is iwewe very true. mwana mudiki musikana aya mazera ma20s no kuma20s wakatodarika hauchakwanisi kuti urambochidana nema20s right now you need somebody who's mature andowana anoziva kuti chichinonzi life Akuziva upenyu. Exactly. So ayo namba yangu unayo kwete yauri kufona ishi pane namba yangu chaichaya inoshanda fast unoiziya zvomuita handina kuiona iyoyo iri papage ukangoenda papage chaiyo manje ukangoenda rega nditire kukusendera izvozvi let's see ndikuona manje kuzava nangoipika kai ndovana kutrika ndifoni iyo ndakupa izvo ndopaunondibate papapa wobva wasevha namba iyoyo wobva wandisira meseji ndotaura kuti handina nzvadzi yenyu yanda ndichitaura naye pafoni ndobva ndatosevha namba dzako and then tobva tanga kutotaura ndobva ndatotanga process yacho inini manje so that kana makuchita ndichaya kudzita mc pamuchato wenyu ipapo mune makatomira savatete kutira kuti pakaita zvinonetsa hatopinda ndokwedu zvekuti otokwana ikoko because teta kuda kuti iyi imba ichimira manje right kwaye ndipei murume uyo sisimeli jina ndinopa murume uyu uri kuaustralia here first preference rega timboti hanzvadzi yangu anotoonekwa like judge from talking you can actually see kuti munhu ari decent munhu akadzika from talking kashoma kuti murume auye kuzongo like rumunzwa tati ndongofollowa but sanambotaura nemi ndangoti rega nditaure nasisimeliwo ende inini imagine semunhu anoziva nditaura nanhu akawanda patanga kutaura nyaya yake I could sense kuti no something's amiss. That's why maona tashifta nyaya tichitaura ndikati no let me concentrate on him pane ma-issues asina nyatso munhu ari kudiaspora anenge abva nema-unresolved issues asina kupera but I'm happy kuti kana mazvionawo zvanabvunza anga achipindura exactly zvanandichiexpecta pama-answers so kuti mutambe naye hazvingandinakidzi kuti vasikana muzouya motamba naye momubreaka futi heart because he has already been broken kudhara his heart then moya no we need ndikuda munhu cheshanisa kuti inini I am serious handika neno ndakamubreak I was broken before ndikudawo munhu uyo kuti tonyaradzana tonyatsa kumba upenyu acharemekedza this hanzvadzi achamuda sezvaani handika achatambira kuti ane mwana wanaye achatambira kuti kune ex iriko andimona ndiye munhu atiri kutsvaga because I cannot let ndoziva kuti padiaries pane maslay queen and what not maslay queen after machangura hatisi zvatiri kuda this guy akura 42 is almost age yangu ka animaona brother yangu age yangu animaona so mobva matamba naye futi come on guys no Mnoza Sisimeli, let me be very honest with you. I'm a very profound person. Up in my senses, and one thing ndoremekeza unhu hwedu semazimbabweans. Handisi munhu kuti I come from a very decent and well-groomed family. Christian family. Ndakura ndiri mukomana wechechi chaichai. And up to now, I kneel down, namata kuna Mwari, pray for my son, pray for my mother, pray for my family. Zvinhu zvekuti people might look at you at mjinda right iripati. You go going on your side, okay. This is me and this is what I want. But ukaona kuti mupenyu zvinhu zvinoitika we go through a lot. And zvimwe zvacho zvinoitika unenge usingazvidi kuti zviitike like that. But things do happen. And when they happen, usually you're caught unawares, off-guarded. You start to think, okay, this is what has happened. Where do I run to? What do I do? But also when I saw manje kuti ndozvinoita upenyu. Saka ndosaka maona kuti since 2012, after that disastrous breakdown, I've been alone. It doesn't mean that I was
was not meeting good women out there. I was meeting them. Wamanoshana mabengi, wamanoshana pai, wamanoshana pai, my teacher, my chichi, but all these people are now. They are not really serious. I was serious name. All right. Vasikana vasara mukoma section kuti kwai ndipewo murume mose you need to bring in your CVs to me, right? You go and you write a CV. Tell me more about yourself, right? You go and write a CV. Tell me more about yourself. Attach your picture on that CV and you send it to me. Then I'll do the verification. I'll see based on what you're going to write. Are you a perfect candidate or not? Right. All right, Susan. I have to go off your life now because you don't go in there for me. All right, don't worry. Get in touch, keep in touch with you. Yes, I've given you my number. No problem. No problem. The grass looks greener outside. True. But it's not as green as it looks. Right. Okay, I'm totally I've given you my number. Let's talk. You will never get to. Let's talk to Seri. To touch the horizon. All right. The horizon is always far. Okay. Let's talk to Kusera. Right now I'm starting to collect some CVs so that I can go through the CVs and see. I'm going to start by taking top 10. Then for top 10, I will choose top 5. For top 5, Posara top 3. Yes, that's what I'm going to do. So, just start Kusera and that's the uncle. Talk Kusera. Naiga. Bless you, my sister. Bye-bye. Bless you. Sharp. Okay. All right, cheers. Right. So you guys, you all the ladies who are interested in my brother, please, I want your CVs. Bring your CVs. Tell me more about yourself. Attach your picture, your best picture with no filter. Right? Do not give me your pictures with filters. I want an original picture with no filter so that I can properly Google you and see who you are. Right? Hey. Don't bring me filters, please. Don't bring me filters. Hey. Caller, hello. I want an original picture. Caller, it's my picture phoning my master. Right. Australia. Okay. Right. Australia was send a message. I'll attend to you. Please throw in your CV. Yeah. So that we see how best we can do it. Caller, hello. Hello, SIS MELLY. So bless you, my sister. SIS MELLY inini ndangotaura patopic yedu yekutanga yatatanga kutaura. Okay. Ndichida kungoyambirawo vamwe. Ndirimo mumba for 17 years. Ndiriko kune namba yangu kwamukunda kwandapa. SIS MELLY ndachida ngovaudza kuti chamwari tidziite shoma. Vanowana mukana wekuroorwa vari kune imwe nyika kusina vabereki. Akamiye ndiri mudiki. Ndikawana murume wangu. And kusina tete hakuna ani. Friends were giving advice. Ndakapotsa ndazvikunzira imba yangu nemaoko. And it took a lot of work for me kuti ndive pano nhasi nemunhu wangu. I just want to say vana vari kuroorwa nawo muri kuroorwa muri kusina namai kusina natete. It's a phone away. They are nice people kwatinenge tiri, but we just have to be very careful nema-advices atinowana. I got wrong advice. My husband become not my best friend. I could see all the wrongs. I could talk about anything to anyone about my husband. My best friend was maybe my husband unknowingly, because whatever we discuss in Bameru, maybe I told her proof from here.
And my husband was starting to hurt, like, I don't want here, I don't want this, I don't want this. I loved my friend. She was my sister. But when I realized imba yakanga yakutoparara atimeli, basa rangu randinoita, I regard my husband kunga kundabuse. But when I look back, yes, kune ma marriages anenge ari toxic. Atinogara choose avanhu kuti usashingirire zvakati usashingirire. But I thank God ndakakwanisa kureflecta ndikaona interest yake kubvira ipakutanga, and I look back. Saka chandoda kungoti kune vanin'ina vangu vari mudzimba, have your friends, it's okay. Your husband is your friend. Uri munhu, you are normal, you are mature. Tarisawo zvinhu into detail, uite personal judgment yako. Not kuti murume wako upi 100%, because unokwanisa kudzvinyirirwa urimo. But still, my friends are not 100%. Be yourself. Uzive zvaunota kuti ndizvo izvi ndizvo. Have some things zvaunoziva kuti ndazvifungira, if I can use a good word. All I wanted was the approval from one person. By the time yandinoya kuchileya thing patable nemurume wangu, it has already been discussed. Ndatoone ma-ideas. Nyangwe iye akazotaura zvake, it's not it. Saka pamangotanga program ndati I almost lose my marriage. And ndrangu kuti kune mumwe munhu ari mumba kana zvada kupinda mumba, please, please, please. Endai nebest friend yako, munorarama muri mabest friend. Yevi vamwe vanhu vari panze ziya zvekutaura panze nezvekudiscassa mumba. I end up changing town kunogara kune imwe town. Atimedi tiri kune town yatiri, we have done a lot in 3 years as compared kune zvatakaita in 14 years. Kutarisa zvatakaita for now, I still love my friends. But ndakuziva zvekutaura nezvekudiscassa. Ndakuziva zvinotaurwa mumba, ndakuziva zvinotaurwa zvamachuwa. Kwete kungoti every plan yamangoti we want to do this nemurume, ndamhanya kushamwari, yazouya nemaidea, yanzwa zvakaitwa nauyu, hapana plan ichabuda mumba. Saka ndangoti kumanin'ina vangu vari munhu, kungoteerera, kungonzwa, and on top of everything kungonamata. Mwari vanotaura. Warasika kungokumbira regerero kuna Mwari kutanga, and then kungoadmita kuti I might be wrong. Woziva wopuwa the right track. Ndo zvanakatimudzwa kuda kutaura mupfuke pazuva ranhasi. Ndiri kofora, ndiri kumbara, ndabatawo live ichiri live. Saka ndinongoti thank you so much for this time. And kuna bhudzi vangu vataura, ndinongoti bhudzi, I just wish you the best. I wish muchawana shamwari yenyuwo yamuchazogara nayo, yamunonzwisisana, and you can heal. Zvinowanika, you're not the first one, you're not the last one, but ndinongona matrapisi mamenyu nelove, ningoramba muchichengeta mwana wenyu. Mukadzi anonzwisisa kuti mwana uyu mwana wenyu, no matter what, and you still need to communicate namai for the sake yemwana. Thank you, Auntie Mary. All right. Thank you. Thank you, my sister. Thank you, bless you. Anditika. Right. Guys, manzwa muri kupuwa nevechidika vari kukudzai advice kuti mumba mafriends ngaaite mashoma. Imba yavo yakanga yaputsika nyaya yamabhururu. Anditika yakanga yaputsika. Guys, life yedu yakuda kukata, and we are only 6 minutes to 12 time dzedu dzekunamata. 12 tisara ne 6 minutes chete. Most of us we go for prayers na 12, so atizokwanisa kuti taure. So guys, ndinoda kutenda nhasi taseka tanakigwa simadza vaya. Ndandichimboda kuti kuitewo vanhu vanoya nechallenge timboona kumboyawo vanhu vane challenge amai vaya kuti aiwa kani kudai. So zvino time moza zvinokuita Mwari pano padiaries pabva patumira umwe munhu akatoremerwa zvake. Guys, if you could see kuti brother vedu vava he was still hating, havasati vanyatsopora zvekudaro. Of course pane makore akawanda, but havasati vapora zvekudaro. Ndofunga manyatsozvipika, kana muri vanhu vanopika manyatsozviona. That's why I said that no, let me just give him a listening ear, nditeerere zvangu nyaya yavo, because that's how it is sometimes. Pana pane vanhu vanenge vari broken, pane vanhu vanenge vakaremerwa, and chero tachita life inonakidza sei kana munhu akadaro achingatongouya akatanga kutotaura tototeerera, because chaita kuti auye titeerere hatisi kuziva, chaita kuti auye pana pachi tinomuignora, todai somza chinzi munhu yaya hamene zvaitika, and then you regret dei takazatakamuteerera paitaura. So that's our job. Ndozvatoita padiaries, we listen
sometimes we just listen toseka naitomsekesa toseka zvodaro andika. So guys, I think my brother just needs somebody wekuti naye anomuda nemoyo wese. Saka ngoma ndiyo guys, handisi kuchinja. Ndatinini ndinodawo chipicture chisina filter anditika, because filter dzauraya vanhu vakawanda idzi, filter idzi. A picture isina filter antika, a little bit autograph about yourself antika, and a small video clip showing me how you are going to do in the bedroom for my brother. Just a small, you just do a 10 minutes video. 10 minutes video, twerking, so that I can see kuti sure you can do it. So 10 minutes video, few photos unfiltered, right? And your autobiography. Please make sure there's a video whereby you be twerking. Yeah, munotumira kudamba yangu yamunayo mazuva yese ndoko munotumira kuti tione kuti munonogona here. Manosvika uko hamuchagone chinhu anditika. Tikatitaka video kako uchita demonstration yakachita kugana mother wopfugama nguva mheno kuti kumasuro ku wonitumira video yayo ndo verify. I want to Google each of you, potential suitors. I want to Google you and see kuti zviri kufamba sei. Like Saka guys, number dzangu modzisauradzo aiwadaseka. So guys, morara zvakanaka, have a blessed weekend. Andika, have a blessed weekend. Mara kuitira zvakanaka. It's 12 o'clock guys. I so wish kuti Nisha, hey, I just so wish kuti teseka tingajoinana pamunamato antika tingo joina 12 the share, only 2 minutes to go to join our prayers, and let's pray for one another. Let's pray for the protection of each and everyone that antika ari padiaries and not on diaries. COVID yauya, COVID kuuraya vanhu, especially in SA. So we just need to pray for one another. People are going through a lot of things. Some people are sick. Some people are going through divorces. Some people, they don't even have anything to eat. Achimuka Maxen, let's pray for God's mercy. Let's pray for our healthy. Antika, kuti mwari pese pawanofamba unachita mabasa akasiyana this COVID ingova zeza isavabate vangove vanhu vari protected andimashona. So ndizvana ndingokuzai guys, my boys zvakoba zvepanapa right. Mobhozi ndakudza kuti ndibate kudhara haundibati, ndakakudza kuti ndibate kudhara haundibati. Okay, but anyway, it's fine, your loss. Alright guys, saka movata bo handitika tobatsana zvakare muchirongwa chinotevera. Muchakupai feedback yamaiva yamangwana andika ndichakupa feedback yamaiva yamangwana. Nyaya dzacho dziri kunetsa guys, nyaya dzacho dziri kunetsa, but tatitega ichimire kusvikira mangwana tione, then I'll be talking to you mangwana. So mavideo enyu guys, please ndakamirira. No video, no man. No video, no man. Anditika. So guys, moita fast anditika. Tobatsana mangwana. Bless you.